Afulegila masango. Afulegila masango. Welcome, my dearies. Welcome. Chambire vasikana, chambire. Muri right here, my girls, muri right here, vasikana. I love you. Ngati mwamuresana chimbodzana, I love you. Pana paka ndisatanga nongodzana. Saka tidzibongono ngwapedza wiki yese usina mboudzwa I love you. Saka paunosvika tinongosvika titi hi, I love you. Hi, I love you, Josephine. I love you, my Ru. I love you, Sandra Njanji. I love you, Agnes Kiki. Then chungona vari kukomenta ndo vandokwanisa kuona kuti panani. Lesa Mafunga, I love you. Muriseko vasikana, unongotanga kuti I love you, I love you, I love you. SIS MELLY nhasi havapo paneni Evangelist Debra. Timbotaurawo nyaya dzedu as girls, timboita kachina kedu. Pane vanga vari pano last week, I think muchiri kuremember kuti takataura nyaya dzemarelationships. Saka ngatimbotange, yes, Messi unoziva I love you, man of God. I love you too, Alice. I love you, Messi. Ngatimboudzana I love you. Vamwe vasikana pamwe mamuchimboudzwa wiki yese mamuchiudzwa I love you here. Handa mai I love you too, Evangelist. Saka tikatanga nekungodzana I love you pamwe wapedza svondo rese hapana ambokudzawo love you yavo mana vedu vega. Zvakaoma pamwe umwe mumwe akatobuda mumba zvezvekutaura kuna hasi torara mumba wangosara uri wani uchingobwera. Saka ngatimboudzana I love you. Nora hanzi I love you, mama. I love you too, Nora. Thank you. Duchess, Kutemba Rudolph, Duchess Moyo. Lulu, I love you too. I love you too. I love you too. Ngatimbotamba ita like you, my son. Hey. Asna Brenda, I love you. Thank you, Brenda. Gina, I love you. Titi Dozo, I love you. I love you. Tetes. You know, takugona. Tikapota choosana izvozvo. Unogona kutongonongosa mwani papa kana Brenda, wongoti Brenda, I love you. Mwaza zvakangokosha amaizokonya, I love you. Lydia, I love you. Barbara, I love you. And this is SIS MELLY, when I pakanze Evangelist Debra. SIS MELLY chatozovamorosawo papa, so SIS MELLY, we love you. I love you to beauty, mommy. I was longing for such a funge white. You made my day. I love you. Thank you, my Jaden. I love you. Achieve Masika. I love you. Sisi Dozo. I love you. Panapa no fire manje panapa. Panapa pane girls dzinonyatsa kuziva ndo zvatoda izvavo mana tichingoudza I love you. Do you not have the time vakadzi tinongoti patasangana so kungotarisirana pasi wakambotariswa nechiziso neumwe munhu so unenge wakatopfeka bhutsu yako gogo yako yakanaka zvekuti wakatotengawo wafirira uchiti nhasi ndakachena ndakageza woona mumwe munhu achikusaiza kubva pasi so akakutarisa kubva kutsoka kudai wachikutarisa kusvika musoro obva apfinyama unonzwa padakamboitambwa here nokuti unosaizwa nemunhu yasoni panapa ndasaizwa vakomana panapa saka isusu panapa hatisaizane tinongotanga nekuudzana I love you and tichingodaro tichipanana rudo tichiratidzana rudo. That's what makes us go semadzimai. Thank you so much vasikana manditira zvakanaka and I feel welcome and loved as well. Hands more blessing, love you, Evangelist. Shepherd, Shepherd. I hope you're a good father, or a good husband, or a good boyfriend, because Melody, praise, and more blessing, hands, love you, Evangelist. I love you so much, women, my sisters. I love you. So Julie, hands love you, my dearies. Thank you. Yes, we love each other. Ngati kana pa group paurika. You never know kuti pachabatsirwa ani. Ngati ichero pa magroups patiri. Ngati tibatsirane neumwe munhu pamwe mumwe munhu anobatsirwawo. Unongoti china cheShona. Kuna anonzwa Shona anobva angoziva kuti izvi ndezvedu ndezvemadzimai. Ngati tingobatsirana neumwe munhu. You never know. Panogona kungoita umwe munhu anotobatsirikana munozwa kuti pane rimwe zuva roti munhu angada kutozviuraya tisingatombozivepo panapa saka ndiri kutosheyawo ndiri kutonyora kuti china cheShona cheMadzimai
timbobatsirana pane nyaya dzakawanda. Last week cheMadzimai. Last week takamboti sekei vedu wetichiseka pano ndozvatinoda kuti tikaungana tomboseka. Hanzi naEdna Love You, Evangelist, Deborah and my diaries. Tawanda Katsande, welcome Tawanda. Tinoda kuti muchitibatsira patotaura ndimi varume vakanaka vanenge vachinzwa nyaya dzemadzimai. Kana mauya mune muchitibatsirawo patinenge tichitaura dzimwe nyaya muchitiudza kuti kwemi munozviona sei. Kana pane vanenge vaida kufona pane nhamba iyo WhatsApp kana kuisa message kana pane choda kuti ticontribute tidiscuss. Ameno pane vanga vari pano last week kuti muchaziva here kuti takatangira papi. Toda kungoti titange nekumhuro saSis Melly. Sis Melly, we love you. You are so important to us. Makatikoshera and tinokudai nemoyo wese. Mwari ngavakuchengetei. Vanokwanisa kungotaipa kuti Sis Melly, we love you. Because chakanaka. Munoziva hatifane kutenda kuvatenda nekuti Sis Melly, I think some of you know kuti page rineri rinombovaonesa moto, vanombotukwa, vanombosangana nemiedzo yakasiyana all because of this page. Saka isusu tinozobhenefita pano papage dzimwe nguva hatino chimwe chatinoita kunze nguva yatosunungurwa zvinhu zviri kutinetsa. Saka ngatingovapewo kungoti Sis Melly, we appreciate you, thank you so much, we hope you are fine kwamuri ikoko. I know sometimes vanozombojoina zvavo later, but sometimes vanenge vari kumabusiness avo, but Sis Melly, you are so important, we love you, may God bless you. Ameno kana pana dangondibatsirawo kungoti Sis Melly, have a blessed day, we love you, thank you so much for being so strong muri pano. Hanzi nokutenda Evangelist nini Abi tiripo. Maiwe nokutenda nhasi wagadzika Abi, iwe nokutenda iwewe kayo una Abi akanaka waita Abi. Hanzi naEvangelist ni ya 1 in a million. Kotova wanepiko vamwe vanenge vako ava nai vedu. Tine vamwe vanenge navedu panapa vapoko kamwana paiko anogona ake kunyatsogara nemhuri yake kuti ngatimbonzwawo zvinotibatsira. My God, I pray for your marriage. Funge nemurume wako. May the Lord take you higher. May your marriage blossom. Pashaiwe kana mweya unobata pamarriage vanhu vakabatana kudai. Tinokutenda Julia. My Sis Melly, I love you to the moon and back. Thank you so much. That's powerful. Sis Melly tokudai Shua na Chanazi. My other Sis Melly, we appreciate you. Say more Sis Melly. Thank you so much, girls. Well done. Thank you. Saka toda kungoti titange meno kana pane vachiri kuzoti last week takataura nyaya dzema-type of ma-relationships. Tikataura nyaya dzekuti mabackground anosiyana. Saka paunosangana nemunhu takatanga ndopatikatangira ndongoita 5 minutes dzekuita bring us back patakasira. Tikati isusu unenge waroorwa kana kuti une munhu wako. Iwoko wakakura uchiona a different type of behavior yevarume nezviri normal kwamakabva. Sis Melly vacho vabva vauya. Hanzi amen. Thank you Sis Melly. Tati we love you and tinokutendai nekushingirira page kuno kwamakaita kuri kutibatsira semadzimai, kuri kubatsira mhuri dzedu. Ndakaona musuno makataura nezvemamarriages nezvemudzimba, ndikatoona mumwe akaisa testimony akati ndabatsirika. Tinotenda Sis Melly, you know what you are not doing this for yourself or for your benefit. Muri kuzviitira vanhu kuti Mwari vakakupai rudo. Iministry yamakatotakura iyoyo kuti munonzwa burden kuti muite zipeji rakakura rinounganidza madzimai akawanda sesu. Saka tinotenda nekushinga kwenyu muchishingirira kuti tive nemukana wekuuya tichiusangana panapa. Tarisai vanhu vari kutenda. Hanzi nokutenda, thank you, really blessed. I think God gave me kundipa murume anenge uyu mufunge zveshuwa, it's a blessing. Totenda Mwari ngavarambe vachikuitirai zvakanaka. Pashaiwe mweya unobata, pashaiwe ana marwei vanouya kuzokusuwisai nezita raJesu. Haleluya. Saka tatenda Sis Melly. Ndanchiti last week takatanga nekutaura nyaya yechi anti munoziva kuti nindofarira kuti tichitaura muchikomenta muchindiencouragea kuti tichifamba pamwe chete. Vanhu vakati zinde ndakufunga kuti asi pane wandarwadzisa here. Saka ndikaona muchingondiparidzirawo ndichitaurawo tichiencourageana, ndinobva ndanzwa kuita shungu. Iye hanzi madiaries munondiitira ayuvhoni kana neni funge munoza madiaries soka ina ndimboziva kuti makazvarwa kupi vanemi. Ndaikushaya, ndakakura ndisingakuoneseko. Makanonoka mhani kuwanikwa. Taida kufanira kunge takasangana kudhara. You are so jovial and so positive. Muri a team of people vanointeract and ndakaona vamwe vanototi vanokomenta maissues avakaita go through, you know, so freely and free spirit kacho. So inini ndinotononokerwa. Ni Tuesday yacho ndinonokera. Izvo zvimwe Tuesday kuti ndiyimirire so ndenditonzwa kuti ndanonokerwa kuti ndimboya panapa because we laugh. Kashoma kuwana vakadzi vanoseka sepanapa kuti we just laugh and say we love you, we love you, we love you. God bless you. Funge mese zvenyu Mwari vakuitirai zvakanaka. Amen. Saka last week takatarisa nyaya yekuti ma-relationships pane kamwe kanhu kekuti tinogona kutanga pa level yakasiyana.
and zvinogona kutotanga zvakadaroka zvotonetsa kusvika kumberi. Why? Because kwatiri kubva kwakasiyana. Picture yawakaona baba vako vachiita zvavaiti ndoubaba nepicture yauri kuona pamwe pamukomana kana murume wakuda kurorwa naye kana kuti murume akakuroora. Hanzi namai Jokonia, I tap into the anointing. May God send me a good husband in Jesus' name. Yes, my Jokonia, I pray that the glory of God is upon you. May it shine. Ndinoti paunofamba mweya waMwari, muglory yaMwari ngaive pauri. Mwari akusanganise nemurume akafanirana newe. Ndotinamata nezita raJesu kuti kana panga pane outa kana shoko kana mweya wangu uchikupesanisa neakafanirana newe. Nhasi ndati nezita raJesu mweya iwoyo ngauseparatwa pauri. Kana mweya wangu uchitera wedzinza kana kuti iwewe wacho wangu usiri ready nezita raJesu, let it be the time. Ndinotaura a testimony paupenyu hwako mai Jokonia nezita raJesu. Amen. Amen. Kana atoripo iye murume, Mwari ngaatosangana naye atishandurwe nepamusana pekuti washuvira chakanaka pana Mwari. Tinozvitenda, tinozvikudza. Saka ndaiti, saka because of that unozoona kuti picture yawakakura uchitarisira yekuti murume akadai waunaye anenge pamwe ari opposite kana kuti anombopretenda ma first days, wozoona papaya kuti maiwe hapana zvandakatorana nazvo, but matone muchato mane vana kuti uchisiya zvawo. Do you know kuti wakambopinda mutrap yekuti kusiya kwacho kwakaoma hapana kwekuenda kana kuti hazvichaita nemhuri yawanayo, kubuda kwacho hakuchaita, asi kugara kwacho futi kuri kurwadza. Unoza marriage inogona kurwadza zvekuti uchinoita chikirimbaniso chekuti unoti uchibva kubasa ukatarisa adresi yako unenge uchambopfuurira unopinda pamba pevamwe vanhu. Do you know kuti imba inosvika pakurema zvekuti unogona kunakidzwa nekuenda kumba kwevamwe vanhu maminutes auriko, kana nguva yekudzokera kumba kwako yakukwana kudai unonzwa kuremerwa. Ndakudzokera kumba kuye, maybe kunenge kune zimurume. Pane mataipi atakataura last time achiti amana unosangana nerimwe zimurume rekuti uchingopinda rinotaka kudzoona mazikumba ako, una kumeso kwako, una mazipunda wanawo, ndozvizvo wabika. Unoza umwe kuti ana kana chimwewo chakanaka chekuti anoti nhasi chakati, anenge achingoona zvisingaite pauri chete zvokuti unopedzisira iwewe wakuti ukazvitaisa pagirazi unozvivenga, wozvitarisa woridza tsamwe kuti kwedini ndiseko ndakadai. Unogopedzisira pamwe wanotenga hembe ichi pamwe nhasi achanditi ndakachena, wonzwa achisvika ndozvizvo wapfeka izvozvo, uti upfekewo matirauzi wona zvawapfeka rakanyanya kubata, uti upfeke mazisiketi wona rikuita kunge zimuchembere. Unozwa wakambodadirwa nemurume wako zvokuti anenge achikuziva kuti hanzi unenge zimuchembere, asi iye pamwe ndebvu dzachena hasi kutozviona, asi ari kuziva kuti hanzi unenge zimuchembere. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinotirwadza kana matigere, kana kuti anenge ari mukomana arikuda kukuroora yeye achikudzwa kuti nini mukadzi wandinoroora ndakambonzi nemwe musikana naye mama zvinoitawo here, mukomana wandinodana naye apa tikutaura nyaya yekuda kuroorana. Unonzwa chichanzi mukadzi wandioroora inini anenge ari mukadzi akazodai, mukadzi anodai. Apa inini am different from all that. Ari kureva chii? Ndikati pamwe ari kukudza kabisira kakuti ndozvaachada, but ndopatakati payaka take note of all those issues. Kana musati manyatsopinda mumarriage, munhu wako unotoona masigns and symptoms kuti apa pane nyaya apa, but sometimes vakadzi tinozongobatwa nekamwe kamwe kuti zvichazopera taatese. Hanzi Nasibongile, in abusive marriage 13 years 3 kids and you always blame me for the abuse. Mfunge, how we are separated, but now we are separated, but the scars and pain, I mean, not healing mamba todiko tipore. Ndo nyaya dzatinotori nadzo nhasi idzodzo. Dai ameno Sibongile wangori panere Sibongile marapira. Last week ndo nyaya dzataitaura nezvadzo. Taitaura nyaya idzodzo dzekuti ma-abusers, unoona sei ma-abusers. Saka takataura ma-different types, ndangoti gaga kuti tipfuurire kune vanga vasipo. Takataura ma-types of abusers, tikati pane vamwe kuinjana kufona asi mudiaries asane nyaya here. Hello, asi uri pa SIS MELLY here? Tiri pa live, uri pa live here? Asi uda kutaura nyaya? Thank you. Taura kwa vamwe vazvinzwe naye asikana, you are full of love. Taura kwa vamwe vanzwe ane comment yake yada kutoita tisatambotanga. Thank you so much, Mom. Thank you very much. I'm calling from Cape Town, Western Cape. Thank you, Funge. God bless you. I want to encourage auntie, you're full of love. God bless you. But thank you so much for the encouragement. Angofona, I want to say thank you so much for the topic ya maunza. Nyaya yatutaura nezvayo takatanga last week. Tikati varume vakasiyana and they are shaped ne environment nekwavakabva. Umwe wachonaka inenge story mhosva yake.
Anamboona better picture yechinhu chinonzi murume, anamboona better picture yababa. Mukukura kwake akakura pamwe achirerwa nana sekuru nanani nehama nebaba. Mama vamboita mumwe murume ubuda voita umwe ubuda, pai vaibuda isiyawo namai vake varohwa. Saka akatongokura achiti vakadzi vakasimba vanorohwa kana vakatadza, antikona. Saka mumwe uyo kuti background yake ndozvayakamushepa. Poita umwe akarwadziswa stereki muupenyu hwake nemumwe munhu wakasiyana naye, ndobva azviti zvino handichada kuitira mukadzi chakanaka. Iwewe ndobva wapindawo papicture, ndobva wangosvika kuwana munhu akatooma mwoyo wake kudhara. Saka vamwe wavo, vamwe inyaya kutoti naturally they are sadist. Kuna vanhu vakangosundumwa so vekuti nyange ukamuitira sei wakamboita kuti unobika ringe rakangoti sundumwa. Haasekerere, haana chinomufadza. Unodoedza kuti uti chino haafadzike. Variko vamwe vakadaro. Poita vamwe kuti haataure, paanovhura muromo achitaura chete ari kungotaura zvisiri kufamba zvakanaka. Imwe type yevanhu. Saka taiti isusu kungoti kudhara hatina kuwana mukana nenyaya yekuti kazhinji wavakadzi type inozvo patinopinda mamarriage nemarelationship tinenge tichibva futi kwakasiyana. Umwe uri kubva kwawarwadziswa zvokuti mwoyo wako uchine ronda, saka uri kumhanya kuti dai ndawana umwe auya uzopodza ronda. Saka pauri wakungoti anouya achingoti I love you ndiyo wakutongogamuchira uchiti chi ronda rangu rikurumidze rapora. But sometimes unozotozviona pamwe wane mwana, makamboona kuti paunenge uchibva mukurwadziswa unomhanya zvokuti pamwe unotokurumidza nekuita futi mwana nekuita mwana. Why? Because maybe wangosiri family planning yatoti family planning kuZimbabwe wangositomboripo handiti pauya uya achimhanya iwe une ronda uruda kupora urungoti solo ndamuona iye handichatombomusiya. Saka unobva wakanganwa kana family planning iyaiya kana kuti unotoregedza madara. Kana wazodaro ona apatoita mwana, pane mwana manje kana kuti vatu ndopowa kuona kuti maiwe wandakasiya uya itori nani, rushusho rwacho. Saka taiti isusu vamwe hapasina mukana wokuita turn back. Asi kana mukana usisipo, zvinodawo kuti umbostadhe munhu. Munozoti kudhara taitaura kuti kudhara vanhu vaichiroora nevematongo because maitozivana kuti kumusha uko kune ngozi, uko kune vanhu vanodya vanhu, uko kune vanhu vanoroya, uko kune vanoponda vakadzi. Zvokuti waitoti ukati ndakunoroorwa kwananhingi wonzi nevabereki vako kwananhingi vakadzi kune varoora tu vakaurayiwa ikoko. Saka zvaibatsira panguva iyo kuti chi waibva watotanga nekutoziva kuti uko hakuite. But ezvino takungosangana, musi unosangana munhu pamwe unotosangana muchechi chaimo. Wakambosangana nemumwe munhu muchechi anenge achitakasimudza maoko achidai achinamata unoti murume uye vakomana. Panouya zvonzini ndakarwadziswa nemukadzi, mukadzi wandandakaroora, mukadzi yeye aizodai. Unoziva unoimagina mukadzi yeye kuti mukadzi yeye stupid man. Angasiya murume akanaka kudai. Unenge uchiti ukafona zvonzi hai sweetie mami muri kudai. Unoti ndazviwanira. Unototenda Mwari kuita vhiji uchinamata uchiti Mwari murume wamazondipa rwendo runo. Mukadzi akasiya murume akanaka kudai. But unozoti maroorana 2 days down the line vakomana unenge uchadzokera kumukadzi uya wakasiya kunoti vedu we kwakadiwa kundiudzawo nhaiwe kuti ndizvo zvawakaenda through. Wazoriona manjezi murume riya kuti ayayaya pane nyaya. Saka ndo zvimwe zvacho. But taitiwo isusu vakadzi futi we are not perfect, let's be fair askana. Wakamboita rimwe zuva raunofuma uri mudhi uchipenga zvoti unozozvitsura wega kwakudoka kuti nei mikona sindakagarwa nei. Pamwe unenge wakatsamwira nyaya yakaitika 2011. Unenge waimagina pamwe kutomboti murume akambokurwadzisa achidana neumwe musikana handiti. Wobva wangofuma musi weyo uchingofunga nezvemusikana yezvokurwadza apa zvakaitika 2011. Asiwo zviri kukurwadza uri kuita hasha, kubika woramba zvese uri kuramba wakangorova zimudhu hausi kunzwisisika. Kana kuti wakatsamwira mari asina kuburisa kuti umuti ndoda mari hausi kukwanisa, wakamboremerwa nekubvunza pei. Kuti ubvunze pei uri kuona kuti hazvisi kutaurika handiti. Saka haukwanisi kubvunza pei asi uri kurwadziwa. Saka unotenga kuita rafu nehasha kuti utaure nyaya yako chaiyo kuti hasha dzako dziri papa dzitaurike. Saka all those things zvinongoita kuti marelationship edu asafare asanakidze. Hanzi amai Jokonia zvinoreva kuti matongo zvinoreva kuti vanhu vemumusha mumwe chete vakakura munzvimbo imwe chete. Saka vakuru vaiti roorana ive munzvimbo imwe chete vanozivana so that you know what you are getting into. Saka zvekuzongosangana muchingoroorana zvakuitika mazuva anezvi ndipo unozoona kuti kwawaroorwa pamwe kunodyiwa vanhu kana kuti vana vekoko first child wese anosacrificewa. Ndinomwe musikana akanditi vedu we nhumbu yandakatotakura iyo yakatotaurwa kunzi mwana yantosacrificewa kumudzimu. Ndo zvinotoitwa kumusha ikoko. Kana kuti mwana anobva atoti hanzi kumusha ikoko unototi uchiroorwa unotanga kumborarana tezvara. Vedu vefunge zviriko mudzimba umu handidi kunyeperai. Zviri kuitika mumisha umu.
unenge warorwa wachata vanhu vaungana vapembera magemenzi zvese magauni vanhu tauya nemaheteda akasvika pasaidi kudai ana mai mufundisi tamhanya tacheka makeke wako manje wawega woudzwa kuti kunoku unotombotanga wararana tezvara zviri kuitika mumisha tine vanhu vane nyaya dzakadaro vatotoya tina matonavo saka zvimwe zvinhu zvese zvatosangana nazvo sevakadzi saka taitaura isusu kuti varume zvii zvaunoona kuti murume wangu ane dambudziko takataura tikati varume vacho vane matambudziko akasiyana siyana hanzi natambu inini ndakadi hanzi ini tave takaroorana vematongo but hazvina kubatsira hongu hatisi kuti ndo one issue chete tingotaura madifferent issues anoita interplay umwe initori weakness yake umwe ichoice kune mwe munhu anongoita choose kuda ungorwadzisa nekungosvotesa wakamboita umwe munhu wekuti anogona kutofonera kana kutaura ega imwe ndakambonamatira umwe murume akaya zvikanzi funge ndongoda kurwadzisa mukadzi wangu ndogona kutongotaura ndega ndichonge ndotaura negirlfriend ndototaura ndega ndichida kungomukaurisa ndichimuudza munhu yati I love you ndobva ndanyebedzera kudzima kuti angorwadziwa imagine kungoita utsinye ungoda kurwadzisa umwe wako asi apa mumwe wako urifanira kungochidanana naye saka mweya tsvina ise inobata ise yekuti unongonzwa kuti ndoda kumurwadzisa hello darling uchitaura wega hello ndokuona alright ndikuyamai manje mukadzi anokubikira every day asi uda kungomurwadzisa what for hanti muri kuzviona saka zvinhu zvese zvatosangana nazvo mudzimba mazuva ese saka takataura nenyaya yevanhu vakasiyana tikati abuse pane abuse yatinogona kuona nekukurumidza inova yephysical ndopatikataura kuti yekurohwa kutswinywa kurohwa nebhandi kutemerwa shamhu mukadzi mukuru unotoona baba vakuru vakabata bhandi kuti hanzi ndinomudzidzisa ndiri kumudisciplina ukazomubvunza murume unonzwa chiri ndo zvaita baba vangu mai vangu vaiti vakaita problem vairohwa ini nebhandi saka mukadzi anofanira kurohwa kuti anzwisise saka ipapa panopoona kuti uyu munhu anotoda chikoro kwaari kutofunga kuti ndozviri right mukadzi is my property izvona yenyaya yekuroorwa iyi kune mwana toti hanzi ndakabvisa mari yangu saka ndoita zvandoda naye saka unotoona kuti murume wako ane era yefoundation yake ndo anonzi mafoundational errors iwayo saka kana wapinda marriage yekuti pane mafoundational errors woenda unodza tezvara wonzwa tezvara vachiti mudzimai anorohwa kandokuratidza rudo wotoona kuti family yacho yese ine foundational error pakutoda wisdom manje yekuti uchiona kuti saka murume wangu kuti ndimubvise pafoundational error apa ndoita sei pakuda nyasha pakuda tsitsi pakuda zvese saka panenge pakuda wisdom nyaya yevarume vanorova vekuti anorova kana nebhandi zvokuti unobleedha unosara wadini inini hangu ndinowanzoti haikonai kunyanya kujairira kuti wangu ndozvaanoita ndinorohwa unogona kufa vana vakasara vari nherera kana une murume anorova find help I know kuti murume munozwa kuti zvinoita love so toda kutaurana madzimai pane kamwe chokwadi katoda kungoti tiudzane asi kari dangerous ndeke kuti commitment yemarriage haisi yekuti mangwana ukoona mukadzi anongoti I'm moving izvezvo I'm done ndamusarenda marriage yandoziva inini is not easy it's full of sacrifices unoona munhu achishinga vedu wei unoza pano imwe munhu wekuti unoti ini dai ndiri neuyu ndakagive up asi munhu anoshinga achikudza kuti achachinja mwari vachabata nekunamata nekutsanya wabva kutsanya kudaro worikitwa futi hanti muri kuona asi kachokwadi katoda kutaurira ndekei kuti murudo mukutarisira because sure mwari chaiva vanoti bhaibheri rinoti pamabatanidzwa ngapasheyano yachipatsanura panonzi kana kuchipatsanurwa dhuze kwaitika hako upombwe asi zvinonzi yedzai kuti musapatsanurane till death do us part pamunongoti till death do us part patoita soul tie yatosungwa pasi nekudenga kutaurira kwamatoitana imimika mwari vatopindira mwari vatosunga vakati ini ndapinda mwari ndazviona hapachapatsanuriki asi kana achirova zvekuti unobuda ropa unozvimba unodini poitwa sei apa vana vachiona nekuti research inoratidza kuti vana vanoona domestic violence vanoona vabereki vachirohwa vana ivavo they are emotionally damaged anogona kusazviratidza asi mwana anogona kuzobudikidza kuti ari damaged nebehavior yake anenge aviolent kuchikoro anenge akurova vamwe vana kana kuti anozoti achikura anenge ane rimwe ziutsinye munozoti pane vamwe vana vanongokura vane rimwe ziutsinye so rekuti hautombomutrust kana nekamwe kamwana kadiki kaunako ukamusiya unoona kamwana kamwe kavharirwa kachimoniwa mutsipa kachiitwa sei inyaya yekuti ndo zvimwe zvinhu zvaanenge akagona kunge akadini akaona kuchikoro unonzwa nekudedzwa mwana wenyu anorova vamwe funge anoshaudha indakambona kamwe kamwana kaishaudha vamwe vanhu kuchikoro nezvemukati handiti muri kuona saka zvimwe zvinhu zvatinoita vana varipo they learn social learning theory psychology inoti vana they learn what they live
Mwana anongodzidza zvaanoona whether kwamuri kana mumashamwari kana iko kuchikoro kwacho. Mwana anodzidza by observing. Hongu tine zvimwe zvatozoita instill nemamwe mamethods, asi mwana anodzidza better by observing. Mwana anoona muri role models, behavior yenyu akakutarisai, unoona akakutarisa chimedzamai chekuti akomana baba vangu, unoona rimwe zibaba riri irresponsible risingatenge kana chikafu rinoerekadhakwa, asi mwana unoona chiteti Didi, unenge uchimuti newe Didi papiko, Didi akamhanya akakwira, Didi oiginowewa, Didi, you know, unorwadzirwa mwana so kuti akomana hapana kana love yaari kuwana back. Even from us as women as well. Kune vamwe vakadzi vari so sad and moody zvokuti haagone kana kusekerera mwana waakazvara chaiye haakwanise. Saka all those things zvinhu zvinoitwa shape neenvironment yatiri. Environment yedu ka ine zvimwe zvatisingagone kucontrola. Maybe wakatokura uri mukadzi, wakakura mai vako vakarambwa, baba vako hauna kuvaona, mai vako ndobva vafa ndobva waendeswa kwamai nini. Waendeswa kwamai nini uri mwana mudiki ndobva wakuitwa house girl. Wabva pepe uri kwamai nini wakapotsa warepwa pamwe nababa mukuru vaigara navo, ubva wachinjwa ubva waendeswa mba kwatete, wasvika mba kwatete vana vakomana vatete vakabva vakurepa. You know, you were just abused left, right and center. Saka waabuswa kudaroka, murume anozokuroora, une chimwe chihatred chaunenge unacho so nevanhu vechirume because of what you went through. Saka because of that, une rimwe zibitterness rekuti hautomboriziva kuti unaro. Murume wako anodoedza kuuya nemaflowers, ungoti thank you, kuti ukandoka haugoni kana kumusekerera, haugoni kana kudi. Why? Because of what you went through. Saka all those things shape what we are, and they are a contribution kune mamwe mafoundations. Saka what I want us to do today is, ndongoti kana uri pano une relationship yekuti pamwe uda kuroorwa kana kuti wakamboroorwa kana kuti relationships anga achipwanyika, look carefully at my foundations, look at your background, try to understand the background yomumwe wako. Even pamwe maybe it's too late makatoroorana, but pane ma-issues emamwe pamwe anoenderana nezvatiri kutaura. Try kuwana time yekudiscussa as husband and wife your backgrounds. Wanai time, I know to vamwe varume havatauriki navo, but kana ari anotaurika navo, imboitai look kuti funge maproblems edu haasi ari kukonzerwa nemafoundations here. Kumamhuri kwatinobva, kune vamwe vane dzimba here, kune vamwe vane dzimba dzinomira here, kune vakaita zvipare here. Ndaitaura nyaya yekuti umwe munhu anenge akakura achiona baba vake vane vakadzi 7, amai vake vachingosekerera vakadzi vachiuya vachienda. Kwari akatojera kuti mukadzi chii chinoshamisa kuti ndiuye nemwe mukadzi panapa. Ndovari unoona pamwe anotouya nemukadzi mumba uri monzi nhasi ndiri kurara naye mubedroom. Iwe uripo, kwauri uguta asi anopenga here, dzakakwana here. Kwari agokuzoti sinomo chii chinoshamisa, unoshamisa chii? Chii chinoshamisa ipapo zvatanga newe here? Because akakura achingozviona zvichiitika mai vake vachingozvigamuchira. Saka abused can also be abusers. Tese varume nevakadzi. But anzi na Sibongile, mom's ini ndairohwa ini pamberi pevana, pfungwa dzangu dzaenda kure. I'm sure when he left my kids were happy. Well done, you managed to come out of it. Kune vamwe vanhu vekuti haasi kukwanisa kubuda, haana kwekuenda kwacho, haana pekutangira, kwaari ari kutongoti do or die. Saka ndopatoda tibatsirane kuti ungadii pakadaro. Asi inini ndinoti kana uchirohwa zvekuti unorohwa zviya, yedza kuti mugadzirisane pamwe uri pamwe pano pari safe. Haumurambe, but tsvaga kana hama yekuti umbopotera kana yake kana yako, kuti mumbotarisa foundation iri kukonzera bongozozo rerudzi irworwo. Why? Because uchazoshaya mukana wokubuda kana kuchengeta vana vako. Unozobuda wane ruoko 1 kana ziso 1. Nekuti mweya iwoyo uri kuita kuti akuroveka, mweya uri kutoda kudhiliwa nawo. Munhu akakwana chaiye aurove mukadzi wako, aurove mumwe wako. Asi kuona achisununguka kuti anokupwanya-pwanya, panitori nemweya wakabata. Ende takambotaura zvakawanda, handingadzokorore zvese. Takataura nyaya yemasoul ties as sometimes futi ari macontributions emamwe maspirits anohuka vanhu along the way. Chiti munhu anonorara nemunhu ane kumba kune ngozi. Pavarara pese pepe patoita masoul ties abuilder. Shoko rinoti chii? Pamarara pese maita nyama imwe chete. Kwaanorara nekunhu kunoitwa zvemapanga kune vanhu vanoita zveropa. Zimwe yariye suddenly ratomubata. Anga ari munhu ari right sterek pamwe anga achitoenda kuchechi. Unozongoona kuti handichada zvechechi, haiwa handichada ina hakuna Mwari. Wotozoti ko murume wangu apindwa nei? Wotoona uyo ane hasha, akutenga kuita hasha, akupwanya madziro. Uyo akukurova, akudii, akuda kuona ropa. Wotoshota ko zvabva kupi? Tichitaura kuti imai macontributions emasoul ties. Tikataura futi nyaya yemafoundational issues ekuti mafamilies kunoitwa ma-altars, kune ma-altars akasiyana anoworshipwa. Kune vamwe vanhu vanoshipa ma-altars emudzimu.
ekuti murume pamwe akapuhwa shavi kana kuti ndiye anotonza nemudzimu wambuya. Mudzimu wambuya mudzimu wechikadzi. Saka mudzimu uya wambuya pane pekuti murume wako ari kuopareta saiye nepaari kuopareta saambuya. Saka kuti achikugamuchira semukadzika unoona kuti zvine nguva momusa haasi kugona kukugamuchira nekuti ane umwe ushavi hwechikadzi huri paari. Ndo vamwe varume vanonetsa vekuti ane usmart humwe kuti haunzwisisike, akada kuti ndiri kunhuhwirwa unotsvaka kushoti chii chiri kunhuhwa hapana kana. Saka all those things play a part pane zvimwe zvinhu zvatosangana nazvo. Saka takataura varume vekuti vanorova ivava tikati abuse in case ungade kuzviti kudiwa, aiwa hapana kudiwa kwakadaro. Ndakatonzwa umwe aiti hanzi murume kana achikuda umanaka zvakaoma unenge uchivharirwa uchisweridzwa ukavharirwa mumba uchirohwa. Hapana rudo runodaro, rudo runongofanirwa kuti rikusiye uchifara. Saka abuse. Tikataura nyaya yemental and psychological abuse yandaitaura kuti munhu anogona kukuplaya mamind games akakuvigira makey. Apa aviga makey oyo achikushaudha kuti uri careless, wona warasa makey unorasa zvinhu. Ndosaka ndisingadini kana kuti anongoya okuaccusa kana akuaccusa iwo pawakutanga kupopota pepe achikunyepera andi okurekodha otumira hama dzako zvonzwa nemunhu wenyu haagarike naye anopenga ipapo handina zvandambomita. Kana kuti anoita ziaction iwe ukareacta obata reaction yako ndoyofamba naye achiti anotaurisa inzwa rekodha ndakatomurekodha inzwa iwo. Saka vanhu vanonzwa iwo uchiwowota woti akamboita seko mukadzi yeye. Kana kuti anokupa mari shoma wonzi tenga grocery. Takanga tasvika last week panyaya yefinancial tikati varume vemavano mwana abuse financial anokupa mari shoma wonzi mari iyo ndiye mwedzi wese. Iwowo saamai oedza kutenga twaunotenga haikwane 2 weeks mari iya yapera. Wonzi mari iri kupi yakapera akutojustify kuti handichakupa mari. Ndosaka ndisingakupe mari yese wakapedza. Wandakakupa mari yese hama dzese dzinoudzwa kunzi mubvunze handakupa pay. Apa wanombopuhwa pay wakangopuhwa certain fraction. Saka atowana mukana wokujustifya manje kuti mari yake haichabatwa. Kana kuti mwana oti ini ndinobhadhara hafu iwe unobhadhara hafu. Murume ari kuti iwe unobhadhara hafu inobhadhara hafu. Unobva wationa kuti pfungwa dzacho munhu atokanganwa zoti iye ndiye murume. Wonzi ita hafu togoita hafu tiri girlfriend here. Asi kugirlfriend uko hasi kuita hafu change yese yasara naye ari kuenda unopa kugirlfriend handi muri kuona. Saka pane vamwe varume kuti unotoona kuti iye wacho haana kana chaclue yekuti ari kuenda kupa achibva kupi. Saka ndo mamwe maissues atakabata nezvawo nyaya yematypes of abuse. Tikataura nyaya yekuti kune vamwe vanokuita kuti uite kunge wakupenga, anokucreatera maenvironment ekuti uite kunge unopenga. Hanzina Sibongile futhi anzi yayo even me he used to record me and send it to his mom. Anenge akutsvaga evidence manje kuti kana akukuramba nyika yese munzwire tsitsi. Iye pamwe atonyenga nekumwe kwaakuda kuenda but kuti aende chete angoenda ari kutyika kuti vanhu vanozomuti wakatadza nti. Saka anocreata tuma evidence anenge achiita zvinhu zvekubuilda evidence oita zvimwe zvinhu zvokuti unorwadziwa. Kana warwadziwa ukangopopota wokurekodha iwe uchipopota obva ati nhasi handisi kurara pano. Makambona zveta vamwe varume anenge ataurira girlfriend kuti ndikuyozorara umba kwako so apa iwewo manjeka wageza mapedza maini yamabika muri kuimba muri kuti nhasi tiri tese nababa nhasi hapamba pedu moto. Apa iye manje anenge akarova chimudhu so achingoita act funny. Apa mwe make ari kuplana kuti ndaudza Mary kuti ndiri kudzoka na9 apa dza 8:30. Saka kuti abude manje hapasi kubudika kuti ati chii hazvisi kuita. Unobva wanzwa kutanga kuti saka kwecho chirapo chicho chipi icho chamakagadzika pema musikona kuti azviite zvinhu zvechina ndo zvandisingade. Ichina ipi? Wona wangokanda zvirumba muno munhu zvira muna kana order ndo zvinozondibhowa mani kana ndakuzobuda ndonzi chi iwe obva wapindura nehasha kuti aiwe unoenda kutadzira chi wakutotaira ka matotanga kutopopotedzana. Kwenyaya iyi uyo bado ndosaka nchibva panapa handigare pane zvinhu zvakadai inini unondipindura unondichallenge echi unozoti wasara so unozonzwa umwe akuti hanzi ndofunga neniwo ndatikanganisa. Wakanganise pandamupindura maybe dai ndangonyarara una kana chawakanganisa wauchida kungonzwa kuti zvinhu zviri kufamba sei asi munhu anga ane agenda yake. Saka vamwe vanhu kana vane agenda they make you go through pain. Umwe murume anoita maactions ekuti anenge akuziva kuti yeka akuda kumova on na someone but haana mhosva yekuti anokupomedzera. Saka zvaanoita manje ndo vamwe veve kuti anotanga kukuignore slowly
iwe kutya kuita close kwaari unogona kutosiya basa kuti maybe basa riri kuti separate, maybe I'm spending too much time kubasa, rega ndigare pamba tiwane more time. Asi iye anenge achiita drift away achizviprepare. Iwe haana chaakuudza, iwe you're fighting to go get closer naye, iye ari kufighta kuenda far away from you because ane agenda yake. Iwe you can't read between the lines, instead wakutanga kuzviblema. Ndopa unozoona mainiya wakusitasa pagrazi confidence dzapera, unoziva kana uchirejectwa nemunhu waunoda, confidence dzinopera, self esteem inopwanyika. Saka unosara makungofamba kana step usisina. Saka unenge wakuzvivenga, you start to hate yourself. Abuse inokoza kuti utange kuzvivenga. Kana watanga kuzvivenga, you start to regret kuti ndakambodanana sei nemunhu iyeye, kana kuti you start to always think kuti iwo ndione problem, kuti maybe pandataura zvakati I shouldn't have said it that way. Ndakanzwa mumwe achitanzi maybe ini ndinozokwidzawo izwi ndosaka, but ungatadzera kwidza izwi uchireacta kana mumwe wako achidi achikubata in such a way. Do you know that it's very easy to respect when you are loved? Mwari pavakasika vakati varume vanoda respect, vakadzi vanoda kuve loved. Mukadzi ari loved asi kana ndogara ndichipaka example wakanaka, vanondiziva munotokaziva kuti ndogara ndichiti kana ukanyatsa kudiwa so unomuka uchiimba, unomuka wakafara zvekuti unenge uchizviona kunge ndiwe the most beautiful woman in the world. Kana wanga uchimbomudedza umusiwo unobva wati dedzi, kana nemutupo mamukaseiko, chuma gumbi golide mamukaseiko, baba dedzi ameno unoshoti womudedza uchiti kudii, respect aitumwe musiwoyo. Kana kuwacha kana zvemukati zvana hunduwe zvezve hazvinetse zvanomozwa machanzi nandibate, hazvitombokurwadze kana zvese zvakafaya zvese zvichiita. Unotoita ungochamubereka ungochamudyisa because you are full of love. Kana iye angokuitira zvakanaka, you just want to respect him. Kana kuuya uchimuconsulta hakunetse, kana kutopfugama kwacho hakunetse. Why? Because you have been given love. Mukadzi akadiwa, vashoma vandakaona vakadzi vanoti vakadiwa vanotadza kuita zvakanaka, mastupetiwo zvavo kana aripo. Mukadzi wese hatidi kunyeperana. Mwari vakatisiya tine any element yekuda kudiwa, so yekuti hapana munhu anogona kuigadzira, inongoda kuti udiwe nemurume wako naivo Mwari. Saka ukatadza kudiwa, somehow unoita rimwe zihasha. So why? Because there is some void in you. Une rimwe zinzara risora usingagone kuudza vanhu. Chero mafriends akaungana, chero hama dzikaungana, murume wako kana asiri kufita that gap iyoyo, hapana mumwe munhu anokwanisa kuifita. Ndopamunozoona vamwe vakadzi vaive manje vanenge vapererwa, hazvina kunaka, asi vanopedzisira vakuti ndakutsvaga mumwe munhu anondipa love and attention. It's a basic need. Munhu wese akasikwa achida kudiwa, chero varume vacho futi it's a basic need kwavari. Nesuwo vakadzi sometimes nekugara mumba tinopedzisira tisagone kupa that kind of love. Murume wako anenge arimo but achida that kind yekumbopuwawo manyemwe. Do you know kuti varume vacho vanenge vafutana vadiki anotoda kale kupuwa manyemwe keke kunzi sweetie, daddy, honey. Kana aita girlfriend anenge achimuka kusena achinzi mamuka sei daddy, ana marwei kana muri panapa imbokomenta yawo apa ndinyazotaura zvamunoita. Anomuka kusena achimuka anotanga nekunzi mamuka sei daddy, how are you today, I miss you, I love you. Ndimarwei uyu. Iwo apa uri kumuka ukari wazimudha maimwana nezipulling socks rako mumusoro apa manje unoziva kana une hasha wakatsamwa sozi munhu rinenge rakakura apa mbowo dziri nekokoko zistep racho rinenge rine noise, nothing is pleasant. Uri kurema, munoziva kunonzi kurema. Unomboti kana une hasha indozombozvitsura ndoti nhasi ndazonyanya kuti remei, unenge uchita kurema so wakaremerwa nehasha. Apa chinenge chakatsamwirwa chacho hausi kugona uchitaura, maybe wamboti vhurei foni yemunhu so yasipo ukabva wavhura vaona kameseji kamarwei apa kuti uchimuudza kuti ndaona meseji futi pamwe ndeuya anorova ugone kumuudza kuti ndaona meseji, but uri kurwadziwa zvekuti do. Saka nekurwadziwa kuye manje what do you do? Haugone kutaura uri kuremerwa, ukati ubike unoziva zvinhu zvinoita kana wakatsamwa, ukada kubika unobva wapisa mba munhuwa hutsi hwozara zvokuwedzera futi hasha. Iye wacho unobva abhoeka unobva akometa ubva wapindura nehasha, but remember kuti iwo hasha dzisi dzawakatakura idzi umwe wako haasi kuziva kuti wakatsamwa chii, handi muri kuona. Saka iwo manje ndopaunozoona murume yaka pamwe akamukuita zvamarwei meseji akakanganwa ibvisa, but vakatopedzerana akazozviona kuti zvakaipa akatomusiya. But iwe hausi kuziva chawangoona, waona meseji yamarwei kana data unozotarisa maybe date ndera 2019 meseji yakasara by mistake mufoni, apa wakatuta wakakoka. Murume yadoedza kuda kuya kugume kuda handidi kubatwa newe, uda kundibhaiza panapa, unoziva apa uri kutobhilivha kuti uda kundibhaiza handiti. Saka une hasha, hausi kudika, hausi kugarika newe. Murume uyo ashaya kuti kuzvandakatosiya marwei nditi ndakuda zvemba yangu, mukadzi wacho
Saka kana wakatsamwa kudara ugeze futi makambozviona. Unobva wadya unobika zimukonde kudai wapo uchidya uchitsenga uchimwa mwa nehasha asi kana hasha dzakaipa nhasi kana uri pano ibva wati Mwari ndibvisewo mweya wehasha hasha dzakaipa madzimai unozadai uchimbozvitora mapicture so imboisai mavhidhiyo muzombozvitarisa ndakazombozvitarisa rimwe zuva ndikati aiwa ndidi futini maiwe kuita kunge ameno unge shumba kudai ndichitsenga ndakatsamwa ndichidika mutese kudai ndinzwa kuda kuzarirwa kudai kusvika apa kuzarirwa ndakamutarisa apa kuti ndimudze kuti chicha ndakatsamwa handisi kukwanisa yado kutaura neni handisi kukwanisa kutaura naye andaona munhu uyo nekepisi yakapfeka abuda aenda apa pfungwa yake yakufungwa chikwamarwei kwacho kwandandada kusiya kutori nani handiti mukuona ninyeye hasha saka chimwe chandoda kutaura tisataenda mberi madzimai mweya wehasha ngatiutsurei ndiuno kuti unogona kutotaura nemurume wako nyaya yaitikaka zvine respect zvakanaka akatokunzwa it's possible handidi kunyeperai inini kudhara ndaifunga kuti hasha ndo dzinomutyisa dzimbo kana ndaitoti ndikaita hasha kudaro yanhu vaitodzake unoita kunge muchadhuma ceiling apa mune makombiyuta manje mavoisi iye akadai iwe obva wadai iye obva wadai iwe obva wadai mhedzisiro mbama iwe unonga bhodhoro wokanda madziro chazosovheka chiyapi hapana marwei akakutsamwisa uyo ari kumba kwake andori nekamwe kachikomba futi haamirire kamurume wako eyarwani andori nechimwe chikomba chiri kutomufadza zvemurume wako haasi kutozvifunga ipapo imimi kwenyu uko kwoita hondo mapwanya inini kudhara ndaibva ndapwanya kana netv ndetopwa kuti anyatsoona ndatsamwa mangwana tisina tv tatarisana manje takutanga kufunga kuti bhajeti yekutenga imwe tv toiwana kupi nehasha saka chekutanga chimwe chandoda kungoti nhasi tingobatsirana semadzimai pwanyaiwo hasha dzinopwanyika funge handidi munhu anori kuti tinyeperane kuti hanziya ini ndikatsamwa pana manje akombechenika ini ndiri madhuve kana ndatsamwa inini ndinokwira pamusoro peceiling unze inini ndiri machuma kana ndikatsamwa ndinofuta unze inini ndiri soko kana ndikatsamwa imba yese inondinzwa vanondiguta mweya wangu vanounzwa kuti mweya wokutsamwa wakabata vasikana ngatikurei mani ngatiitei cross that line unogona kutotsamwa yes kana bhaibheri rinoti hanzi tsamwa asi usavirirwa kureva kuti Mwari vanotozviziva kuti tine maelements ekuti tinotsamwa tinorwadziwa Jesu vakasvika vakapwanya zvinhu muchechi vawana vanhu vachiita zvavanoda mumba maMwari kutsamwa Mwari vanotoziva ende Mwari pavakatisika vakatipa mahormones anoresponda to crisis in different ways including kutsamwa. But what I want to say to you is that you can make a choice panguva iyoyo kuti ndoda kutsamwa to what level. Handidi kunyepera itoda kuudzana chinhu chechokwadi unotogona kuzvitrena kuti ndoda kutsamwa zvine dignity aimbonyora kuti ndoda kumbotsamwa zvine dignity kungotsamwa zvine kachikoro hanzi kutsamwa katsamwiro kemunhu akaenda kuprivate school unoza katsamwiro kekunge une certificate yekutsamwa yekuprivate school isiri yekumarokesheni yekuti unotsamwa chibharanzi chacho kuti unopwanya zvaukatenga kana kuti unotsamwa zvokuti unorova vana kana kuti unotsamwa zvokuti unoshaudha munhu wese kutsamwa zvekuprivate school so zvokuti unenge wakatsamwa zvako but unoshandisa wisdom wouya kwaari maybe uda kumuconfronta nenyaya yekuti ana marwei woti ndaona message funge I was just anxious kuti maybe there's something going on I know kuti I went through your phone I know I shouldn't have but you know what you are my husband what's yours is mine unoza zvakatodaka so what's yours is mine and I believe that we are married saka tine right yekumbopota timonitana it's a sign of love I do that because I love you and do kuluza saka ndamboita go through your phone because ndaenda kuzwa kuti ndaenda go through awebvuma but ndaenda ungomeka sure kuti you know you are still loyal because I'm still loyal saka ndamboenda mufoni mako but ndaona message yaJenny what's going on na Jenny inondapwanyika mweya wangu pandaona message yaJenny andiri kuona matauriro awaitaka chero riri rombe murume yeso unoona akukwenya musoro manje akusha Jenny upi ungondibvunza Jenny handii foni yako here Jenny ari mufoni mako zvakapera kudhara nyange pamwe hazvina kupera but andiri kuona kuti akutokurespecta madariro ake atosiyana but ukauya uchiti by force by ginya ndoipwanya foni ini kudhara ndaipwanya foni iyoyo ndoidii wati iye obva atokudzwa kuti manje zvawatoita watichatisa kanjani apo uri kurwadziwa murume ndewako akukudzwa kuti anzwa totichatisa abva apwanya respect unozoti muapproach inoita kuti respect yekuti murume afile bad ka inobva yatopwanyika saka akutokudzwa kuti ndakutoita zvandinoda watondijustify I'm not justifying kuti varume zvavanenge vaita zvakanaka but I'm just saying sometimes we save a lot of hassle by self control mubhaibheri kuna Galatians 5 kunonzi have self control kureva kuti Mwari pavakatisika vakatipa that capacity tinayo kana tikada zvedu kuishandisa yekuti unogona kudhila nema issues with wisdom
faina waitako, faina wandinzwa, faina andinzwa. Hanzi ndodawo kutsamwa zvine dignity. Do you know kuti pakadaro ndopekuti kana nyangwe tombotangaita marwe handiti. Wataura nezvine dignity zvakadaro. Kuti no fungeka, I'm so heartbroken. I trust you so much and ambofungira that. Saka now I don't know kuti muri kuenda to what level and now what assurance do I have kuti zvanzviri zvekungotamba kana kuti zvakapera. Saka now wamusiya ane burden yekuda kuprova kwauri kuti zvakapera. Andiri kuona. Whereas dai wapwanya zvinhu, wapwanya foni yake, wamubhabhatidza anobva tokuzwa handisi kuzomusiya. Andiri kuona. Saka now chero ukazobata zvimwe anoti ndakakuudza kuti handisi kumusiya neapproach yawakadii yawakaita. Handisi kuti zvese zvinoshanda. Imwe waapproach inogona futi kudii kushanda. Pane vamwe marombe zvechoti ukatomubvunza zvakanaka kudaro futi anokuzwa kuti handibvunzwe ndiri murume. Otoona kuti iri stupid chairo. Haritozivi value yemarriage. Saka ndinongotaura hangu ndichiti sometimes zvekumhanya kupwanya ana amai tinopwanya zvatichada mangwana. Umwe akapwanya motikari. Mangwana vana vada kuendeswa kuchikoro. Motikari iya ichada mari ichabuda muhomwe dzenyu mese. Saka pane mamwe matsamwiro emwe type ekuti anotisiya ine worse situations handiti. Saka ndozvandandiri kureva. Saka nditaura nyaya yemarume vematype abuse. Poita vamwe vane mental emotional pain yekuti anokuignore agokudeprive kana bonde racho. Anenge achiita mastaire ekuti unoza mubhedha wenyu so anoita kunge ndakazonzi nemwe musikadzi mama wangu anotoisa chinenge chimuhomba pakati. Imagine. Hanzi anoisa chigumbeze chinenge chimuhomba. Hanzi anenge akaisa chimuhomba so unoza izvozvo manje rejection. Ende rejection manje inorwadza. Why? Because iye murume ndiye ega source of supply yebonde muupenyu hwako makatoroorana. Ndiye source of supply wako wakachuza. Kuti uchitsvaga somewhere else wakutoita upombwe. Saka rejection inorwadza. One, une physical rejection yekuti uri kuda munhu anenge achingovepo for you achikuda. Two, emotional yekuti ari kukudeprive zvese. Three, kuti ndiye munhu unogara naye. Saka zvinorwadza. Ndozvatanitaura kuti all these things can destroy your self-esteem and can destroy you as a woman. But what I'm saying is kana masituations akadaro aita calm. Panguva iyoyo panoda wisdom. Yekuti kana uri panguva yekuti munhu ari kuacta like that, chirega kuexpecta too much at that time. Problem yedu ndeyekuti ndinorwadziwa nhasi. Mangwana futi ndosvikorwadziwa. Kusvikora mangwana futi ndichirwadziwa nesame behavior. Kana tomboti murume especially mazuva anenge ana marwenyu, unotomuona kuti mazuva ano hakuna kumira mushe. Kunenge kuchitengwa kana vari vamwe pamwe vanenge vava madharasi vedava, anenge akutanga kutenga tumwe tumajini tuya tumwe tunorembera tuya vana vadiki. Unoza murume kana anyenga kamusikana kechidiki anobva zvononge saizi iyoyoka. Anenge akutenga tujini twakadonha tuya twokutatu tunenge kanenge kachisvika umu. Akutenga kutenga tumwe tutisheti tunobata twekuti unongochemvunzo tinemi. Asi mauda kuti tamukadzi kana mafuta ekutsvukisa chaiwo unoona murume akuzora nemafuta ekutsvukisa. Unoona machinjiro aita zvinhu zvaakuda kupfeka, akuda kungozviita kamwe kasaizi kasiri kasaizi kake. Varume vaimbondivoseka asikana. Ina handiboda kuti dzimwe ngatimbovasekei because unofane BP. Imboseka hanzi nasaru, hanzi kona saru. I wish I can tag someone here pamwe angadzidze because hapana munhu anomuudza exactly what you are saying here. Unoziva soka. Zvimwe unonzwa tsitsi kana murume achienga soka amanaka. Asi vana marwe kana marwe musadaro kana uri pano uri marwe asikanaka muchatadza kupinda denga kuna Mwari. Munonomira muchidi kuna Mwari nezvimwe zvamuri kuitisa vana. Do you know kuti munhu anotanga kutenga tuma saizi tumatrauzi tutikitiki tumajini twakabata achiitira kufita saizi. Amai mwana. Seka zvako seimo hanzina seimo. Ngatimboseka seimo. Roslyn seka zvako. Kusheva kwacho munhu anenge achazvipara. Anenge achatozvipara kumeso akuda kufita kasaizi kamarwe. Asi mana marwe ana marwe musadaro so imboripentai munozoti kuti mushando chakudenga nemabasa muri kuita. Unoti murume wamunhu anotanga achatsva nemvura yerupisa achigeza ngachazvishura achitira iwe. Apo unenge usina one futi. Unenge une kana 5 varume vacho vevanhu vari kudanana navo. Munhu utoparadza marriage yake achiti ndawana marwe asi kana musadaro ana marwe rege kudaro muri vaningina vedu musatidaro so. Alright. Saka ndo zvimwe zvekuti anenge akuda kukurwadzisa kuti aite keep you away because ari kuona kuti ukaita too close uchamushaisa mukana wokuzadzikisa tunhu twaari kuita. Saka anotanga kuita push away, anotanga kuita zihasha, anotanga kuignore kana kukomenta zvinhu zvekuti hamuite mukagara mese 2 minutes kudai
third minute makutopopotedzana iye kwaari ndo zvaari kuda iwe ugoshaya unozaswa vakadzi unopedzisira waenda kutun'anga twese twemurokesheni kwanzi kuna ambuya vakadai waenda wanopiwa kuna ambuya vakadai waenda wanopiwa wakunge benzi at the end of the day. Ndakazoti kune umwe mukadzi umwe musi auya tikanzi mama indaedza zvese ndibondinamatirai ndikati zvikanzi izvozvizvi musoro make apa ari kuti ndinamatire musoro mune zvinhu zvakazorwa zvazvakagwamba ndikati kobvudzirako zviko zvawakazora zvikanzi mafuta andakapiwa kune vamwe mbuya kuti ndizore ainhuhwa asikana futa rainhuhwa iroro rainhuhwa kunge chinhu chakaora so ndikati kuti zvikanzi ndakapiwa kuti ndizore ndikati nhaiwe kana murume wacho anosvikadira padhuze uchinhuhwa musoro kudai anti muri kuona saka idesperation yekuti wapererwa imba uri kuida hapana ndozvanachana ndikati vakadzi hatidi kunyeperana dzimba idzi tinodzida. Why? Because ndakachata kamuchato handisisina kumwe kokuenda unodzokera kumba kwamai vako nemurume wavo unosvanga kuti handisi ndadzoka nevana 3 unotangira pai? Saka kwaurika you can do anything for your marriage to work. Saka varume ava vanozviziva, sometimes they take advantage, but sometimes wofuti ina hangu handizive nekuti panapa ndozvati pane vanhu vanoita zvinhu zvakasiyana, vamwe vanoitawo zvemudzimu vamwe vanodii, but kune vaive vanoziva kuti kuna Mwari imba yako is your priority. Don't get tired of praying for your marriage. Never get tired of praying for your marriage. Make it your priority. Uchimuka kuseni mudzimai rega ungoti vhurukushu kubuda mugumbeze kunge nyoka uri mukadzi. Do you know kuti mukadzi ndiwe spinal cord wemba yako, ndiwe spinal cord of your family. You are the spinal cord. Mwari pavakati you have to be a helper. Mwari vaiziva kuti murume pane paanogumira. Iwewe une maziso anoona zvimwe zvisingaonekwe nevarume. Ndosaka uchiona murume chero akasatotenga muriwo wano achibvunzwa kuti mabika chi? Ndabika chi wasiya mari? Uri mukadzi unoona zvekuita. Saka vakadzi takabva tapuwa that capacity to multiply. Do you know kuti tikapanana $5 kana R5 murume 5 inini 5 ndokona kuti ndakabata mafuta nemadomasi neonion iye agoya akabata bhodhoro rake rebolingers atopedza nazvo. Takasikwa zvakatosiyana navo. We were made helpers for a purpose. Mwari vakatoziva. Saka because of that vakadzi tine kamwe ka extra mile katinoenda so commitment ku marriage kudarika varume. Murume kana akatonakidzwa zveshuwa kana kutongoti zvapera anototi alright it's okay. Ndipo unonzwa kuti anzi inini kumusha kwedu kunoitwa zvechipari apa aruda kuzoti uyu andikwanisa kumusiya iwewo kana wadagara uri amai vevana asi uyu andikwanisa kumusiya. Anti muri kuona. Saka you need to pray for your husband. Kunze uku kune maspirits akasiyana siyana. I know some of you don't want to hear about this, but I'm sorry to tell you it is the truth. There are so many spirits munyika matigere. Munyika muno musatani anotonga because akapuwa mukana iwoyo naMwari. Mwari ndobva vatipa isusu ropa raJesu vakatiti ndo simba redu rekukunda miedzo iyoyo iri pasi pano. Asi harimanikidzwe kurishandisa simba racho raMwari raJesu riri matiri. Rinotoshandiswa neanoita choice to be part of it. Rinotoshanda kune anenge aita choice yekuti Jesu ndakugamuchirai, I depend upon you. Saka reason yekuti dzimwe nguva tinokundikana inyaya yekuti we decide kungorarama anyhow. Unonzwa umwe kuchechi kwacho haende Mwari hamuzive. Kun'anga kwacho futi hako. Anongogara mainhiya. Apa linga kunguruva zimudhu rake hana kana shamwari agone kana kutamba nevamwe. Unzwa chanzi ndandina nyaya yangu yandoudza munhu handishiye nyaya yangu nemunhu ndozvionera. Apa wafuta manje waremerwa uchagona kudzikonteina nyaya dzacho dzakuwandira ugone. Hapana pauri kudzidurura. Uri kungotutira uri kungorwadziwa makuzvimba makumbo manje amaine BP. Apa makuti shuga iri kutaira nekoko BP yane kokoko. Health yako haichaita nenyaya kuti wakaremerwa ukatakura zvakawandisa. Kuti unzi namata inini zvokunamata kana. Enda ukoko alright waita shamwari yaunoti andite. Enda kutherapy andite. Apa waremerwa uchakwanisa unofa ukasiya vana. Zviri nani usarudze zvaunoti inini kuti ndibuditse pain nebandiri ndoita zvakati. Kana kupota uchiendako kana counseling story nani. Kuti uri kungowandirwa ukangotsamwa uri kungofuta. Do you know kuti pane kufuta kwestress? Kuti unotanga kuenda big nestress chayo kwete nekugarika nestress. My health issues apa pachataurwa pamusha pawo ese. Saka as a woman find your own way of releasing. Either unoita a network of friends. Do you know it is very good to say that tata tangu yapano pachina so tongotanga kutaura nyaya dzedu tichiseka unoreleasa unowana time yekumboreleasa. Ukasareleasa unozarisa wovava unenge wanduru inovava.
ndopa unoona paipechero wabuda kuenda kumashopu mwe munongo kutsika by accident wakambotsika mwe munhu akadaro wokuti watsika nemistake funge gogo yako wakatomira wakazvichenera no bag rako nemadhikausi ako nemalipstick ako wongomutsika by mistake unoshaudwa zvekuti unoti leimi ichiri nyaya yekutsikana chete here anokushaudha zvekuti unoti nhasi amenoshurara ndichanzwa wai akazara haana pekuemutira any slight thing kubasa nini vanhu vanondivenga handipromotwe kubasa kwacho ngakungoita mistake kana manager hauzive unongorutsa mashoko vanhu vanotokuavoida wozoti rejection aiwa isi rejection une kaunhu kaunako kanovava kunge gaka une kaunhu kaunako soka usingaoneka wajaira kawakachengeta kanovava uri chidhorofia pane vamwe hunhu hwako hwane uri dhorofia uri kufunga kuti uri right wakakwana aiwa usi right pane overflow yakuitika pauri pane mvura dzakubuda pauri dzinonhuhwa pane mvura dzakubuda pauri dzausiri kuona pane kupisa kwakubuda pauri pane hutsi hwakubuda pauri you need to empty ndosaka muchiona kazhinji kune vanhu vanonamata vanhu vanoti naiwe unozvigona sei ndinozvigona nekuti ndinoburitsa hanzi namakosi mangu Evangelist ndanonoka unozoteerera soro rako takutoda kutopedza tandida kuti tibate nyaya yeforgiveness but hatichakwanisa ndasarirwa ne10 minutes kuti ndipedze saka tichazonyanzoibata but nhasi tangotaura nyaya yekuti yemarelationships nebitterness kuti don't continue kuramba uchingozvitutira bitterness uchingoreceiva zvinhu zvinorwadza uchinyarara hause superwoman you are not God uri munhu usazvijaidze kuti unoremerwa uchingoti hanzi inini I can manage hapana paunoita pour out you need a circle of friends or you need a church or you need a psychological support because ukaramba uchingotutira sezvauri kuita unozoputika pasiripo unozoputika neimwe nzira isiriyo unozoputika pasingafungirike ndopa unozoona nezvirwere zvabata saka what I was saying today is kune vasinganamate chifaindai matherapeutic ways enye kumanager asi kune vanonamata make it your habit uchimuka kuseni speak there is power in speaking declare over your children declare over marriage yako usambofunga kuti kupusa kana kuti kuita stupid kuoneka uchinamatira marriage you find kuti murume haana nguva yekunamatira marriage murume chake kumuka nekugeza nekupfeka trouser rake nekubvunza kuti mabika here varume unzwa achitomuka mabika here naiwe ndabika nguva yekwewo ngori pasaidi neni ndabika nguva wabika here atobuda uyo huru mutu atoenda kuri kuendwa ikoko hapana kana chambotaurwawo kuti ndakubuda Mwari ndifambai neni rinongobuda muhutsi saka iwewe as a woman ndiona utori neresponsibility yekuti makuseni unoenda pana Mwari vana vangu vakubuda murume wangu akubuda mhuri yangu yakubuda ropa renyu Jesu vachengetei zuva rese ndiwe mukadzi ukasazviita iwewe hapana chinobuda mumarriage yako ndo imwe secret number 1 yekuti zvimwe zvinhu bitterness iite ichireruka pray as you pray you are releasing you are giving it to God as you pray you are releasing uri kubvisa pressure in you too much pressure in you is dangerous inokuvadza iwewe muridzi saka don't keep too much pressure inside you saka imwe issue yekukunda nayo is to also I know low self esteem inokuvadza low self esteem inoita kuti uboye uswera newe do you know ukaita too much low self esteem unokupedzera wane paranoia munhu ane low self esteem 1 kazhinji futi anoramwa anenge achingorira ode kusiya ndabasa nazvo asi mwoyo make anenge ane basa nazvo but it's because achisina any other way yekuzviexpressa nayo saka anopererwa zvekutika anoti ndikaramwa muchaona relevance yangu nekundishaya so psychologically kuramwa it's a way of depriving you presence yake so that you feel that are important uri kuona saka munhu apererwa nemashoko akushandisa deprivation munhu wese anoshandisa deprivation kuti mumunzwisi mumusuwe imanipulation yatopo asi haasi kuzvita achindoda kumanipulata inyaya kuti apererwa anongotaura kuti handichauya ndarega handichada asi mwoyo make ari kuda saka imwe saini yedu kuti wane low self esteem kuona wakadaro kana uri munhu ane confidence chaiye you don't give up unotaura kuti inini ndiri kuzoatenda I will be there kupati ikoko ndiri kuuya why because it's my brother's party I have to be there pamwe mune manetsana nemuroora pamwe anenge ari munhu yari difficult oti kana zvanetsa vanhu vese vegedzaya idonike unoti aiwa kupati ndinotouya I'm not ihanzvadzi yangu kai ndinouya kupati iwe uri muroora hazvichinje tabhowana nhasi but mangwana tofanira kunge takutowirirana because iwe uri muroora haubve mufamily
inini ndiri tete handibve mufamily, uye hanzvadzi yangu handigona kuti murambe kuti ndigare naye, handigona kugara naye, asi inini hanzvadzi yangu, ukama hwedu haupwanywe, iwewo futi marriage yenyu handinoti ipwanyike pamusana pangu. So inini newe we have to learn. Do you know kuti pane pekuti munofanira kungodzana semadzimai? We have to learn to cohabitate muroora. Kana nditete tete, I know kuti tinokurosana, tine ma-differences, maybe ma-personality differences atinawo, because sometimes panenge pekuti tete vane strong personality, muroora une strong personality. Saka mumba imomo mumachona hanzvadzi inotombomira kuti akomana ndoita sei. Muroora akatsika kuti tete hazviite, tete vakatsika kuti mukadzi wako hazviite. Hanzvadzi inoomerwa, ndipo unozoona hanzvadzi yakuti kana ida kutaura nehanzvadzi yake anoenda mutoireti. Uti atone girlfriend, aiwa ndotaura nehanzvadzi yangu. Kusaka ndo inopindirwa mutoireti. Kuti hanzvadzi atenge present birthday rehanzvadzi yake chaiyo, anotonoita kubasa, otuma sekretari wokubasa kuti ndinondisvitsira kuhanzvadzi yangu, mukadzi wo wakutonyenyeredzwa, because pane conflict. Saka vakadzi ngati avoid unnecessary conflict. You know what? Let's be wise. Let's avoid unnecessary conflict mudzimba dzedu. Yekuti unoisa murume wako pateti pekuti akufanira kuita ma-choices between you and my family members. Do you know kuti kana uri wise you can neutralize that nekuti wangu wakapusa. So pane pekuti unofanira kungoita wangu wakapusa zvako usina. Waona kuti maybe kuri difficult kunana tete uku kuri kunetsa pane competition. You start to initiate. Tete birthday ravo unototanga uri tsvaga ndiwe date racho ivo vaka vanonetsa vachivavo. Birthday ravo musi wa 15 October. Ngativa invite tivaendese out kuhotel for a meal. Apa moyo mako unongochine bitterness andi. But the moment you start to give love, wakuto neutralize bitterness here. Wakutoona kuti tete veve musi wamunovadaru vane vachikanyera vachingoti eje hanzvadzi yavo handiti. Magara vaona vagara zvakoti takati zvedu rega tikusurprise endi ndakatotaura hangu nehanzvadzi vedu ndikatega timbosurprise tete. I know kuti hamundinzwisise tete. Ndokuziva kuti hamumbondinzwisisa kana. Munotofunga kuti ndokuvengai but muri tete ndingavenge tete vana vangu. Saka ndozoti munofunga kuti hanzvadzi yenyu ndoino kudai. Inini I love you more than your brother. Ndakutaura ndichiseka handiti. Tete veve pawangu vakafyuma vachifunga kuti hanzvadzi yavo ndoiri kuita mashure wai vachifunga kuti vari kundisvotesa. Vakuzonoti yezvo kutouya kumiwo kundini. Next time ndini uyo tatenga present ndindonovatambidza. You know, just sometimes we've got our pride, but pride zvainoitaka inoita muhwezwa we-enmity, inoita muhwezwa wokuvengana, ndo inoattracta kana witchcraft mumafamily pride. Some things just hide it nekungoratidza rudo, just give back love, even where it's not due. Hazvina kana chaunobva. Iva tete vachikanyaira vachitaka vari kukanyaira iwo vapa back love. Hapana chaunombobva. In the end, you vega vanozvinotinga ndingofaita nemunhu asina kana basa neni. Saka sometimes the way we respond, inobva yaita exaggerate rift inenge iri pakati pedu. We have to work towards building back tisaita ma-rift. The less rifts we have, the better it is for us. My relationships ane too many rifts, anokupa a lot of homework. Uona pamwe paitika chinhu uri kuignorewa family yese, tete vachaudzova mwana tete, vana tete vodza amwene, waane ma-enemies hobo. You know, sometimes just ngavapedzisire vaona kunaka kwako mani, chakanaka chinokunda rima mani. Iwewe uya nechiedza mufamily imomo mamune ma-conflicts, uya nechiedza chako iwewe chinozoita kuti rima iroro ripwanyike. Pane dzimwe mhuri naturally dzinongori nema-issues ekuti unopinda makatongodaro, pinda uri nauyu ukasvikowirirana natete ava vachatauri newe, ukaenda kwabamukuru ava bamunini ava vachatauri newe. Saka suddenly you are caught up in entanglements. Saka iwewe svika uchingoratidza ngavangokuziva kuti iwewe haudi kutomboziva. You love them all. Ende vakuzive kuti uyu ndewe rudo, uyu haadi kunzwa kana nyaya dzemufamily haanei nadzo. Ngavazive kuti you are very different. Ende iwewe ungobva wagara wazviti nini munyaya dzenyu handidi kupinda. I respect you sana tete mese muri ana tete vevana vangu. That's all I want to know. Saka let's not go and fan and contribute kuti wasvika iwewe manje zvotoita wesi. Uchiti ukarumana tete ava, ukarumana bamukuru ava, ukarumana kukuku, wakutoitisa wesi. Sometimes futi varoora, let's avoid that. Even vasikana varuda kunoroorwa, muve careful pamunozopinda mune mamwe mafamilies. Take your time to study. Wona maitira vanoita ma-relationships avo and aim to be a mediator. Waitira vana vako a very good foundation kana ukadaro. Saka ndo zvimwe zvinhu zvokuti tinofanira kutarisira kuti patinopinda mumhuri dzatinororwa tonobatsira kuita make peace than kuti tinokonzeresa chiruzha. Saka ndongoti nhasi tombogumira panapa. Tinosangana zvakare musi weTuesday. Toda kuzokontinya nenyaya yema-relationships neforgiveness nemaking peace. Ndo nyaya inotinetsa zvakanyanya iyoyo.
Saka pane ma-issues anokonzeresa akawandisa, pane ma-spiritual contributions akawandisa. Saka zvinhu zvokuti slowly tichangenda tichizvibata as we go, tichingotenda simeli vakatipa mukana. Kune vaya vanofariravo zveprayer. Tuesday nhasi midnight tine prayer yatiri kuita, and nhasi we are praying against Jezebel spirits. Kana tichi Jezebel spirit ndiri kutaura umwe mweya uya unokonzera kuti ungovengwa pasina zvaukatadza. Ndiri kutaura mweya uya une influence wokuti unongonzwa nyika yese yakungotaura kana ichada kukuona pamusana pekuti iwe hausi kuziva kuti chii chakaitika, pakangoitika mudzi wakangomuka. Jezebel spirit is that spirit iya ine control paupenyu hwako, yekuti ikabata kana mumba mako chemo Jezebel spirit ine control. You are trapped, you are suffocated. Mweya wa Jezebel. Saka we will be praying midnight. Kune vanoda munozondijoina papage pangu ndendiri live na 11 p.m. dzeku UK kana 12 a.m. dzeikoko. We have to pray against Jezebel influence. Chero varume vedu vavamwe vacho vari entangled nema Jezebel spirits. Ndopo unoona murume anorespecta zvekubasa kudarika iwowo zvekumba kwenyu. Anoteerera vekubasa kudarika iwowo zvekumba kwake. Saka ndo zvimwe zvacho zvokuti we need to pray together. Vanenge vaida kuzojoina, you can come and join us. It will be live on Facebook. Ma Tuesday midnight, tunaita ma Tuesday midnight prayers, nema Thursdays. Saka just be in the habit of praying for your families. Be in the habit of declaring and decreeing. There is power in decreeing and declaring. Jezebel spirit is very dangerous. Ndo imwe inoita ma entanglements ekuti Jezebel spirit ikabata kana mbama kana amwene kana tete kana iwewo wacho ikakubata. Vamwe vedu ndisu vacho tinotonetsa futi okune vamwe vadzadzi dzedu. Saka let's be friendly mudzimba dzatiri. Saka I'm coming to an end. I love you so much. Tosangana next Tuesday. Kune vachandijoina midnight. Let's pray together. We have to break my issues. Pane ma issues anoda spiritual breaking. Pane ma foundations anoda realignment in the spiritual way. Pane ma wrong foundations anotoda a spiritual intervention. Pane ma wrong foundations anotoda ma declarations. Pane ma foundations otukaregerera nevana vako, they will suffer the same issues that you are suffering. Saka we have to declare them and break them in the name of Jesus. We need to speak to those spirits and they can hear. Pane pekuti unofana kutaurira mweya wechipari wedzinza kuti I'm so sorry vawakapakira ndivavo mangu mumba chipari, no, in the name of Jesus. Mweya wekurambwa pane paunoudzwa kuti pamakabata panana tete nana sisi ndipapo, inini gauni ndinoripfeka masikati machena nezita raJesu. Mweya wevana vanofa pagore unoudzwa kuti kwawakauraya ndikoko vangu havabatike, vangu vanopisa, vanochengetwa neropa raJesu. Saka as a woman, be a prayerful woman. Handidi kukunyepera, no matter how salad you look, chero ukave wakatsvuka zvinenge chini, une nzara dzinenge hameno. I am telling you, it's now even in fashion kuti uri mukadzi anonamata, because it shows kuti you are orderly. Uri mukadzi anoziva simba rake kwarinobva. Uri mukadzi anodeclare, anosunga muchadenga. Do you know that everything we experience in the physical is a result of the spiritual? Zvatisingaona muspiritual ndo zviri kutonga zvatiri kuona muphysical. So you have to capture the spiritual. You have to be in control of the spiritual. And that can only happen when you make a decision. I don't want to lie to you. Vamweni unogona kufunga kuti uri musaladhistere kuti hanzi inini nesi. Unoita nesi nemari yako nemota dzako, asi unongochidyiwa nevarume. Uchiti murume anoya ogara uchimutengera kubva kuhembe, kutrauzi, kugrosari, wotoendesa mari kumba kuvabereki vake. Kana afinwa onoroora mumwe munhu asina basa achikusiya. Saka hazvibatsire kuita usalad uchiita go through that disastrous life. Zviri nani kunamata Mwari woita order than kuzviti inini handiitike nemota yandodhiraivha vanhu andone nchinamata. Takabva neko takatomunamata Mwari tamuona kuti ane solution. Saka that's all I can say to you today. I love you so much. Vane simba rekuya kuzobata tinoita makikikiki night tonight. Come and join us 11 p.m. dzeku UK or 12 a.m. dzeku South Africa. Tomboita makikikiki. Pane zvinoda kushekwa mhani, haina, handidi kujairirwa naSatanini. Handitomboda kana. Ndinomudzosera pasaizi yake. Saka tosangana next week on Tuesday zvakare. Sisi Mary toda kungotanga kuvatenda. Chingotaura wewe ndikausati waendawo ndikuonewo. Hanzi naGrace, thank you. Powerful Mother, thank you. Makosi, thank you. Ndiani umwe hanzi narumbidzai kudya kwemweya, thank you so much. Kana pana ari panapa angasati akagamuchira Jesu, maybe uri mumwe wanda anchitaura wewe kuti unenge uchimboedza ukati kwambuya ani wavapedzana, mbuya vese wakapiwa mishonga yeblack yegreen. Unozoti unoti ukatarisa dhirowa rako dai rinenge rakunhuhwa futi kazvandandichitaura, rakunhuhwa dhirowa asi hapana chiri kufamba. Unenge waiti imwe uri kuita yekudya, imwe uri kunwa, imwe uri kuzora, imwe uri kuita sei, hapana chisipo, but woona kuti akomana hapana chiri kubuda.
inini hangundoda kuti imboedza Jesu. Tomboti pamwe urimo wekuti wanga uchimhanya neupenyu uchibata zvese saka uri kufunga kuti Mwari vacho vachanditambira here. Haiwa ndoda kukuudza kuti Mwari vanotokutambira. Kana isusu muchitoona kudai futi takambomhanyawo nenzira dzese asi Mwari vakangotitambira. Hakuna akangozvarwa akabva aitwa ngirozi Mwari vakabva vati ndo ngirozi yangu. Aiwa takatopfuurawo nemaiyera tikambonyura tikabuda tikambonotsva tikabuda kusvika tazoona kuti inga apa ndo pane zororo. Inini pandakawana Jesu ndakawana peace. Saka whatever your situation, whatever your background, whether wakaita varume 5 kana 7 kana wakatomboita 6 kana 7, ndoda kutokuudza kuti mukadzi muSamaria kana muchimuziva vari panapa. Mukadzi muSamaria anonzi akanga aita 5 vaakanga asiyana navo, wechi6 aitori mumba. Ainochera mvura masikati machena, masikati vamwe vese vari mudzimba nokuti aitotya vakadzi vevanhu vanga vasingade kumuona mukadzi yeye. Asi anonzi paakasvika patsima akaenda achinochera mvura yake ndokusanganidzana naJesu. Paakatanga kuona Jesu akatoti murume muJudha uyo ada kutaura neni akatoti ndofunga ndawana chimwe chikomba. But pakuzoramba achitaura naye kwari kanga ajara kuti varume vese chavanongoda paari mumwiri wake. Iyewo wachona anga ane nzara yekuti chaari kuda aringoda munhu anongoti ndinokuda chete. Saka atoenda atoti maybe ndawana imwe customer imwe. Haana kujaira kudiwa, angojaira kushandiswa. Ndotoziva kuti pano panotori nemwe munhu wekuti wakungobvuma kuti ndongoshandiswa unotonzwa mwachitanzi neni chero ndangowana anongoyiwa weekend akangondidawo zveweekend ndotomudirira kana fuel. You are urikuzviredusa wega iwewe, wazviredusa standard nenyaya yekuti wabvuma kuti iwewe hausi level yekuti pane munhu anokwanisa kuisa effort yekutoti anotsvaga mari yake yekukuya uzokuona agotokuroora pamusoro. Saka wabvuma kuti chero inini ndangogutsikana akauya akanga akangorara neni akaenda, it's okay. You have reduced yourself my sister, handidi kunyepera. I know tune mashamwari anokuudza kuti yes ndozvatakungoraramira, but I can tell you kuti unotochata ukatowana munhu anotenga ringi usina mbomupa mari, anotoshanda kuti ndikutsvaga mari yeringi yekuti ndikupfekedze iyewe zvauri izvozvo. Iyewe pauri papo unozorwa futa nedenga rekuti rikazorwa pauri so unenge wakutsvaga kuti nhai ndororwa neupi. Wakutotinetsa panapa kuti nhai handichazoti ndeupi. Wazorwa rimwe futa redenga so rinongoattracta favor. Futa iroro kana ukarizora redenga randiri kutaura rinonzi Jesu Kristu, futa iroroka indakariona achita zvakawanda. Futa iroro rinovhura nzira pasina nzira. Futa rinonzi Jesu Kristu. I know kuti munosirinzwa zvenyu, but kana ukaripinda nemwoyo wese unoda ukanyatsofamba naro futa iroro, inini futa iroro handamborona richindikanganisira. Ndakaona zvakawanda, ndakapfuura pakawanda nefuta rinonzi Jesu Kristu. Saka ndoda kungotaura newe nchiti handiziva hangu kuti kwauri kubva kwakaita sei. Maybe uri kubva kunopisa, maybe ndiwe mbuya vedzinza, maybe une machira, maybe une midzi, maybe une zvese, kana chikombo chaicho. Pamwe unotori nemusoro wemunhu wauri kushaura kuti zvondozowisa kupi. Pane pekutangira. Mwari vanokuda wakadaro. Mwari vanokuda wakadaro. Iyewe chaiye nezvozvo zvese zvawakabata, nenhumbu dzese dzawakabvisa, nedzimba dzawakaparadza dzese, Mwari vanongokuda wakadaro, vanotangira pauri papo. As long as wangoti Mwari nhasi ndauya. Handidi kunyepera ivedwe. Mwari avakava. Handiziva hangu kuti ndeta kunge ndichavamba vaturunura ndiwe ndivagadzike ndichimbovaonai. Nokuti zvandakaonawo muupenyu hwangu nezvavo soka. Zodzo redenga taura zvako ndiani uyu ataura Tamari. Hanzi Tamari, zodzo redenga yefree mahara futi vanhu we ataura zvako. Ataura zvako. Ende ndozvandongomudira Mwari wacho. Apachena pajekerere futi pajekerere chaipo. Zvisina kana kunziita se unongobvisa chiiroro para Jesu rakaenda pamuchinjikwa. Rinotaura kuti zita rako was nailed on the cross. Zvitadzo zvese zvaukafunga izvozvo kuti ini ndakamboba ndikaenda mujeri ndikapwanya dzimba dzevanhu 7 ndikadini ndikatouraya mumwe munhu ndikauraya mukadzi wake kuti andiroore, ndizori kufunga kuti manje ndinotangira pai munomba mandiri ndakatouraya mukadzi wemo kuti ndipinde. Jesu vanotanga newe pauri papo. Yesu hatizvifarire zvakaitika kana Mwari havazvide zvakaitika, asi vanoti come let's reason together. Pane mweya uri kurezhwa nhasi naMwari uri kunzi come let's reason together. Nai indoshoti chamunorambira munhu unorambire kunamata kwacho. Ukanamata wakuita zvakanaka. Chii chakaipa pangoita zvakanaka? Unobvei? Hanzi nomweko kana denga risiko, nyangwe rikazonzi tomboti indoza zvangu kuti ririko, asi tomboti razonzi hariko. Kana ungoshirara mako upenyu hwakanaka, chii chakaipa? Pane kuti wazonzi ririko, unozviona wamumari memoto, wozodii?
nenyaya yekungoti chete uri kutadza kusiya tumwe tunhu tunongosika. Ende Mwari vari kuti ngoya wakadaro zvekusiya izvo tozozviona later. Mwari vanozoti ka haukwanisi kubva wangoti ende havadi kuti tanga wasiya. Vanoti ingouya ndichakubatsira kusiya zvauri kufunga kuti hausiye izvozvo. Ingouya wakadaro nemazichira ako takura kuti ime hande kwaJesu kana iwe une simba hande unokunda Jesu wacho. Indakatozombona mubhebheri munotaura nyaya yomwe maFiristia vaive nechimwari chavo chimwe chainzi Dhagoni chavainamata. Vachiti Mwari wedu ane simba. Vakazoti vaisa Ark of the Covenant yaMwari wedu vachiona nachidhagoni chacha. Chidhagoni chaya makuseni vachiona chakawira pasi chakapwanyika. Handi ndechekugadzirwa chakapwanyika chakapfugama pamberi paMwari wedu. Asi unotora munhu achinonga achibatanidza mapisi achiramba achichinamata chimwari chakadaro. Ungaite mudzi wokunzi famba nawo unokuchengeta. Mudzi woyo pamwe chihari chinonzi unochichengeta unochiklina makuseni. Unopinda bhizi kuklina. Pamwe chinonzi chinoda ropa. Unoisa huku every week. Ndimwari werudzi simba rerudzi. Kune remahara redu atongozvara kuti tinongodaidzira. Kungodaidzira nemuromo. Chete. Saizvozvi ndiri pano ndotodaidzira. Zvotoitika. Aiwa musasaririra vasikana. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. I love you so much. Madiaries munondiitira. I love you so much. I know I've got sisters here. I've got vana here. Ini ndine muzukuru. Saka ndozoti pamwe ndinotori nevamwe vazukuru pana pakutova nevana. You know, we are a family. Ngatingoti Mwari ndiitei an instrument of your peace. Ingondiitei munhu wekuti pandosvika ndinongoisa chiedza so. Pane vakasuwa vaive vanenge vari mudhu so ingondishandise kuti pana ndikasvika ndinovasiya vakusekerera. Iyewe chaiye unogona kutoshandiswa kudaro. Asi vamwe vedu tikasvika manje pane vakatsamwa ivavo tinobva taita kudarika kuti rega ndikuratidza kuti ndandijairirwe. Vasikana ngatite get bigger than that. Ngatingoitei mafire extinguisher so. Kungoti inini I'm choosing to be a fire extinguisher. I am choosing to be a fire extinguisher. I am choosing to be a fire extinguisher. Pane muparidzi wandaona panapa imviolata anzi takaregererwa tisati tatadza. Chakangwarira Satani kuti paunozvipira kunamata okunongedzera zvawakatadza. Takumuziva mabasa ake. Anotanga kukudza past. Anototuma vekupasti vacho kukutevera. Wakambona kana munhu anoda kukudzikisira auya. Indakazovaona ina ndichalala navanhu vakadaro. Zvonzi iwe vanhu vari kutaura. Vanhu vari kutaura ende vanhu vari kutaura funge ndatorwadziwa. Ndangotega ndikuudza hangu semumwe wangu handidi kuti uzozvinzwa uzoti wakadii kundiudza. Ukatongonzwa padaro chete ziva kuti wakuda unoza kana uri kahuku kane mapapiro keke pane kumwe kuplakwa kwakuda kuitwa ukatongonzwa statement iyoyo cheteka chitozviprepare kuti pane mapapiro angu akuda kubviswa manje. Dhuze wangu wakuflya uchienda higher and higher nditi. Saka Satani ane vanhu vake twaanoziva turi padhuze ndotwaanobva atuma kunzi vanhu vari kutaura vanhu vese vanhu kutoti iwe ndiwe unotaura naye mudze kwakuenda kwakana dhuze mashinga makuna matamaini ya makuenda kuma all night makudini zvenzi vanhu vari kutaura kuti hanzi iye nepasti yake anoenda kupi vanhu vari kutanzi muri kunyebedzera unozoti kana wakuda kunamata vanhu vakati uri kunyebedzera unopwanyika kuira pasi kuti bicha iko kuti vanhu vari kuti ndiri kunyebedzera inga ndiri kutotsvagawo mwana unzi vanhu vangu vachiseka vakati wakadanana naPeter naJohn ukapunza imba yaGidheoni ukapunza imba yaPeter ukadini ukaenda kumunganga ukauraya mukadzi wanhingi vanhu vakachanzi unonamata chii usabvume kudzikisirwa. The moment you come before God, God says you are a new creature. Wafanana nechazvarwa nhasi. Wave innocent kufanana chimwana chicheche chazvarwa nhasi. Your past is forgotten and forgiven. You are a new creature and your past is forgiven. Usanyeperwe naSatani anoda kureminder of your past. Past ndosaka iri past ka zvakumashure. Unofamba uchidzokera mashure kana kuenda mberi. Denga haripindwe nepast rinopindwa nefuture na today. What you decide today is what determines where you are going. Asi ukaramba uchida kudzokera kumashure asi variko vanhu vanotofamba kudzokera kumashure zveshuwa. Unotoona variko vanhu vakadaro havagone kubva kupast yavo. Nhasi tamwari I want to cross over man. Zvawakudecide nhasi nezvawaakuenda uchiita mangwana. That's what makes you. Zvakaitika mistakes nemachi akaitika uko their past leave them there close the doors. Mwari suka ropa renyu ngarisuke. Zvatopera. We don't look like our past. You know, I don't look like my past. And I don't even want to think about it because handichatoizivi. I'm no longer that person. Chero wakambondiona toto wakambondiona ameno pawakandiona. Handichaziko kweni. Kana wochiriko kwameno zvako. Don't think you can take me back there. Vari kuona kuti kana wakubudirira makambonana kuti kana wakubudirira vane yacho kureminder. Tokuziva takakura tese tegara tese muchimbo tikumbira sugar. Wona zvaari kuda kureminder zvacho. Kureminder zvokumbira sugar kuti akupwanye self esteem yako kuti udzoke pa level iyoyo. Variko ukangona vakadaro ukangona vauya bva vaziva kuti ndovaiwe ma level pull downs. Don't allow people to pull you down. Tarisa kumberi kwa uri kuenda. You are not like, you don't look like your past, you look like your future.
Keep searching. There's some greatness in you yakawanda. Ndoya uri kuramba uchidhiga iyoyo kwete kuramba uchidhiga past your mistake wakaita. You can't live like your mistake. You don't want to continue to look like your mistake. Saka, you are better than what you have been through. You are better than where you are coming from. You are better. I tell you, say, Lord, open my eyes. You are better than what people say. You are better than what your village says. You are better than what your bloodline says. Uri better kudarika zvinotaurwa nemweya wetsvina wekumusha kwako. Thank you, Mama Vaisa. Radical God Chasers. Tine group redo Facebook inonzi Radical God Chasers, where we pray every morning. Tinoita madevotions makusend live, and we encourage and teach each other how to pray. Saka kana pane vanda kujoina avo iro rekunamata. Hanzi namaitina, that's my habit statement that was then. Handichaziva maitina kuti husband anotaura kuti kudii. Anotaura kuti you're nothing. Anachikuudza kuti you're nothing, usabvume kuteerera zvakadaro. In fact, don't entertain mavoice aya anongoda ndochimwe zvatichataura nhasi paJezebel spirit. Jezebel ane voice akataurira, imagine kuti Elijah akapunza maprofita enhema handiti akamauraya. Asi akaudzwa naJezebel kuti nhasi chaiyo unenge waita nawo. Elijah akamhanya kunopinda mubako kudai. MaJezebel voices, they are very dangerous. Anokuita kuti utadze kuona zvimwe zvinhu zviri mauri, so agokutyisidzira. Refuse. Don't allow Jezebel voices to speak into you. Saka ndoda ungopedza nekuti ungonyorawo pasi kuti ungobvumirana neniwo ndisati ndaenda ndifare pa5 minutes dzasara simeri vasati vandidzinga. Ingoti I am better than my past. Ndongodawo kuti pazvese zvandataura, you are better than your past and you don't live there anymore. Udza past pamwe past yako yacho ndoyoda kudedza kuti udzoke. Iudza kuti I don't live there anymore. I am better than my past. Ndiri nani kudarika past yangu. Handichagara ikoko past zvakaitika zvakapera. Whether ndakanga ndine varume 7 kupast ikoko, kana ndaitenda mubhawa, kana kuti ndaitokecha ndichitobvisisa mari, zvakasara ikoko. Ndave where I am going now. Where I am going now, I am better than where I am coming from. Yes, thank you so much. Ndaona vasikana vakachenjera panapa. Uchiona, I am better than my past. And for sure, as you speak, past yacho iri kutonyara. Kana uchichoda kubva waiudza past yacho kuti zviya zvekuba zvataita mumashopu zviya ndakasiya. Zviya zvechipfambi zvataita zviya ndakasiya. Zvevarume vevanhu zvandaita zviya ndakasiya. Zvemakuhwa zvekupedza, mozoti guhwa rinodya time. Uri busy, wakambona kuti unoswera uchitaura munhu ye mangwana omwe atone mota. Wakambosvotwa here waswera uchitaura munhu, waswera uchimunyeya uchifunga kuti ari kudonha pasi. Wotoona kuswera mangwana ane mota. Wobvuta hande yeukwereta tichazviona hapana kwazvinosvika. Wonzwa kuswera mangwana anzi ari kuchata. Woti haya varume vanhu vake vanongodana navo hapana kwazvinosvika. Wotoona uyo ane nhumbu. Hazvari akapedza zvibereko kuchipfambi kwaiva hapana chinobuda. Wona atone vana 2. Iwe ungori pasame position uchingotaura uchidongorera. Kana akusvika pawanenge uri unorwodziwa futi unoziva jerasi zvarunoita, so amana jerasi kainangwa handididi. Aiwa yamhendo wamo munorigona sei. Rinongokupa kurwodziwa, soka unotozobedza mate. Apa uri kuona zvakanaka, but iwe unongochimanikidza maziso ako kuti ngaone zvakaipa chete. Jerasi chibayo, so ramba manita jealousy, go away. Jealousy, go away. Apa munhu uchi uri kuita jealousy apa ari kuropafadzwa sei? Iwe uchingoswera uchitadza kumedza mati wakamutarisa. Apa unongoda kuconvince vanhu vese kuti vasaone chakanaka chaari kuita, uchiramba uchingotaura nezvepast yake. Hachazi ikoko kusvikira past yaya vanhu vakutoona kuti kupedza nguva kuita, vanonzi sifinga yake obvious anogona kunge akabva koko, but she's doing well. Pane pamwe kuti celebrate others ndo secret yesuccess. Celebrate others. The people you celebrate, pane kamwe kablessing karipo pakucelebrate munhu. So kekuti ukangokomentawo chakanaka chiitwa neumwe, you never know, maybe anogona kutokupudza secret yachona. But kana uri busy kumufaita nekumuitira jealousy uchimunyeya, haufi wakawana wisdom from that person. Saka sometimes be wise. Iwewe get closer to that person wongochita jealousy ye. Zivawo masecrets ake kuti kusvika ipapo ari kuita sei. Jealousy, go away, thank you. That's my motto, jealousy, go away. Indikatongonara kuda undibata ndobva ndarudza kuti aiwe get away, uda undipa chirwere handidi. Uda undipa BP handidi. Ndo nyangwe ndikamuvenga chiro ndikasabvuma zvitope blessing yacho kuitika, Mwari vanongoramba vachimuropafadza futi ndakatarisa. Antisawo manobva ataura kuti hanzi my cup will overflow in the presence of my enemies. Ndinditwe enemy yacho yekuti kana akuropafadzwa Mwari vanondidedza kuti uyauone. Ndonoswera ndakamira.
ndakatarisa ndichiona munhu achiropafadzwa. Unoziva muna Psalm 23 kamunotaura kuti hanzi my cup will overflow in the presence of my enemy. Apa ndiwe chienemy chacho chinenge chichirehwa. Kana Mwari vakuda kumuropafadza vanomeka sure kuti uri padhuze so that aumise. Uona chikapu chake chichiita overflow mablessings, motikari pasaidi, murume pasaidi, muchato pasaidi. Iwapo ungotarisa ndiwe chienemy chacho. Ina handidi kuve chienemy chacho chinotaurwa muna Psalm, ina handidi. Ramba kuita chienemy chacho chokuti kana Mwari vakuda kumuropafadza vanotanga vakuunganidza. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Mwari vakuitire zvakanaka. Ndakungoti kekupedzesera. Goodbye today diaries, tosangana next Tuesday. I love you so much. Chingotaurawo something before you go. Vanga vasati vatenda SIS MELLY. Kana takuenda tinotendani? Tinotenda SIS MELLY. SIS MELLY maite henyu nemukana wamatipa. Tinotenda nemukana wamatipa SIS MELLY muitirwe zvakanaka. This platform is building lives. This platform is helping. This platform is comforting. Tinongotenda nekubvuma kwamakaita kushandiswa naMwari kutanga platform inei. Vamwe vari kuita maplatform ari kukonzera vanhu kuzvisungirira. Asi platform inei iri kuumba dzimba, iri kuumba upenyu, iri kuseva malives. Pane mwana ngatoya so pamwe angada kutozviuraya. Asi anotobva panapa aseka. Akutoona kuti kuda kuzviuraya kupenga. Handimozoti kuda kuzviuraya ilevel yaSatani yekupedzesera yekuti anenge akushandisa akuvharira madhu ese. Kana waakusafoketa usisina kumwe kokuenda ubva kuti chingozviuraya. Apa Satani anoda kukuzoti you are useless. Asi hasi akakusika. Asi anoda kukuzoti you are useless. Kuti ubelieve kuti you are useless. Ramba kudzwa naSatani kuti you are useless. You are even more powerful in your weakest point. Saka ndongoti naiwayo. Thank you so much, Madzimai. Say something before you go. I love you, girls. I love you, sisters. I love you so much. I love you so much. I love you, SIS MELLY, and I love you, diaries. I love you. Tatanga nekudzana I love you. Katinongobhaibhisana kuti I love you. I love you, Primrose. I love you, Abigail. I love you, Faina. I love you, Manika Privon. I love you, Mimbai. I love you, Dorothy. I love you, Ruth. Mama vangu Ruthi. Thank you so much. Ruthi ndimai vangu ndovanya kundizvara ivava. Makaita henyu mama hamuna kubvisa nhumbu. Makandizvara, mukandida, mukandichengeta. God bless you. I love you, Julie. I love you, Seymour. I love you, Maitina. I love you, Justina. I love you, Saru. Mailolo, I love you. Salina, I love you. Muchina, I love you. Abigail, I love you. Sasha, I love you. Mary Robert, I love you. Rumbidzai, I love you. You know, let's mean it. Ukazviticha kuti unozoti it's another way yekuita override kana une bitterness kana ruvengo nemunhu. Zviudzoti I love muudze munhu yekuti I love you. Mumwe muchicha unoza pride inenge ichikuruma so kuti ungamuti I love you. Yobva muti I love you. Notiona zibitterness. Do you know kuti bitterness ka airwadze munhu wakavenga. Bitterness inorwadza iwe wakaitakura. Ndiwe unoita muranda wechinduru chinovava. Aiwa, let's ngatibuditse. I love you, Elizabeth. I love you, Mimbai. I love you, Anna. I love you, Inomvleta. I love you, Moku. I love you, Mairu. I love you, Chennai. I love you, everyone. May you have a blessed week. Vanokwanisa kupinda all night. Let's make Manyika. I love you. God bless your families. God bless your children. Varuda kupinda mudzimba. May the oil of God be upon you. Musangane nema good people, not time wasters. I pray over our single sisters that are here. Mwari ngavakupe chiedza, Mwari ngavakuzodzei mafuta edenga, Mwari ngavakugonerei pwanyirwai mweya yese isingade dzimba ngaipwanywe. Ndinotaura ropa raJesu pamuri. Reda bakasete boshika. Hallelujah. Ropa raJesu ngaritungamire pamunotsika. Makosi, love you all diaries. Thank you. Gertrude Lizzie, I love you. Mercy, I love you. She says, Evangelist, I want to join prayer. Can you send me link? Mercy, ukangwenda pa page yakanzi Evangelist Deborah kana kuti Radical God Chaser unondiona kana kuti ukatora WhatsApp number yedu uchenderera ukangondi WhatsAppira kuti ndinokupa kana kuti kana pane umwe ari pa group rangu anoziva kuti angandowane papingo ingoisaiwo ka link kachona Mesa da join a prayer group, but you can come on my page and then live rakangonzi Evangelist Deborah. I'll be live midnight for midnight prayers. Saka tinokuona ipapo. Abigail Chamba, amen, amen. Gamu, I love you. Tsitsi, I love you. Ruthi Saru, I love you. Elizabeth, I love you. Mese Paddington,
Paddington, Damascus Kashanje. Paddington musikana here kanti murume nanjanzwisisa and Paddington uri murume kewo. But thanks for joining us Paddington. Totodawo varume vachidzidzawo vachitidzidzisawo nekudzidzawo. Elizabeth, I love you. Mai Jokonia, I love you. Tetezi wimwe harati kago Jesus. Saka uye anga achitsvaga Tetezi vari kugroup kwedu vanoziva. Precious, love you, God bless you. Tosangana apa pasi pekuya nechisalad kapa apa munobvisa nzara dzinobvisika dziya nemawigi tombobvisa tokanda uko kana takuita zvekutsika zvedenga. Ini kanda kutsika dhimonika chisalad chese chopera zvade. I believe in the name of Jesus, in the name of Jesus. Dhimoni rinodozwa kuti fuck off, bvaenda, handidi enda rotoda hashandi kudzei. Timon, go, Timon, go. Tiite izvozvo kana takuita midnight. Hanzi, I'm a main evangelist. Thank you. Thank you, Paddington. Mukadzi wako ero yakageza zvakanaka kudai. Aiwa, ugere umumhorose. Moku, be blessed, evangelist. You are loved. I love you so much. Thank you so much. Tetezi vabva vaisa ndiyo link pane vanga vachindoda kuzojoina. Tetezi chaivo vaisa link. Thank you, Tetezi. You are a blessing. God bless you. Precious P, thank you so much. Saka bedwe tosangana later. Inini izvozvi ndikati gezei, ndikati idyei, ndomboti garei ndimbotiverengei bhaibheri rangu. Apa ndafano samona mweya waJezebheri ndatoudzwa kuti nhasika chibva watofanira kurongedza tunhu twako twese twawakoya natwo. Kana pane mabura wanga wachera mamwanga because zvoita tumwewo kakauya kaJezebheri kanobva kadedza umwe wezvikwambo, kanobva kadedza maspiritual husband, kanobva kadaidza before wamboimomoterwa zvokuti unenge uchiti kumari kwachona hapana chiri kubuda, kubasa kwachona hapana chiri kubuda, mumarriage macho hamuna chiri kubuda, muvana macho hamuna chiri kubuda. Unoshuwa kuti pane chakaitika here, shure riri kubva kupi, zvese zvakavhara zvakakutarisa kudai. Vasikanaka ndosaka vamwe muchati hamusati manyatsosvika pakaoma imi. Unosvika pakuti madhoo ese akakutarisa kudaiwo ese pane maissues. Unoshuwa kuti unotanga neripi. Ndopacho paunozodzidza kuti ndinokava in prayer. Kava rakavharika vhurika, unorivhurika chete Satani, unovhura uchida usingadi. Unovhura. Hallelujah. Yes, chido. Unogona kutibata kana pane maissues tinenge tichingoonesana mwanangu kana munin'ina wangu handisi kuti uri munin'ina here kana kuti uri mwana, unondibata panhamba dzandaisa. Hanzi, thanks for Evangelist for teaching. Thank you so much, girls. God bless you. Thank you, SIS MELLY. We love you. Nhasi ndaita on time. Ndafuridza ne1 minute. I've been very obedient. We love you, SIS MELLY. Rambai muchiitirwa zvakanaka. Madiaries, more favor, more happiness. Mwari vafambe nemi. Favor ikuteverei. Blessings dzikuteverei. Zvamunobata zviendeke. Mukunde pamunosvika. Mufaririke pamunosvika. Mugamuchirike pamunosvika. Neropa raJesu. Tobatana later. Kuprayer kana kuti next Tuesday. God bless. Bye. I love you all. Good night. I love you. I love you. I love you. You are so important. You are special. You are God's chosen. God loves you. You are special. Remember that you are special. Don't let anyone or anything make you believe otherwise. Rega kutendera chivoice chinokuudza kuti you are useless. You are special. In Jesus' name, God bless you. Bye-bye.